so fast. Yes, Pastor said so. And I'm sure that in retrospect, we can all testify of the quantum global impact with the gospel of our Lord Jesus Christ as we prioritize fellowship with the Holy Spirit, the Word of God, and using the name of our Lord Jesus Christ. Glory to Him forevermore. Now, I would like you to lift up your hands and say, "Thank you, Lord Jesus, for my contributions to the proliferation of the gospel so far this year. By your Spirit, by your word, and in your name, I will accomplish greater feats this month of September and beyond." Hallelujah. The presence of the Lord is mightily with us in this communion service today to bless, to save, and to deliver. And as you pay attention and participate in every session, you shall receive that word of grace that will cause you to function in God's perfect will for you this month and definitely beyond. Thank you once again for being a part of the communion service. I want to thank our man of God for the opportunity to welcome us on and open this communion service this month. And at this time, I want to invite you all to kindly rise as we make welcome Love World singers to lead us in the Love World anthem. God bless you all.
Praise the Lord. You are welcome to the prayer segment of the September 2023 Global Communion Service with our dear man of God, Reverend Dr. Chris Oyakilome, DSc, DD. I would like to express heartfelt gratitude to my pastor, my life coach, my mentor for this opportunity to lead the body of Christ in this session of prayer. Thank you very much, sir. This month of September is the 9th month in the year of the prolific church. And we have recorded amazing results globally through the different arms of the ministry and several phenomenal programs. It's been glorious. We've had services, meetings, initiatives that brought about the reigning of salvation and righteousness in the whole earth. Hallelujah. Praise the Lord. So we are beginning with prayer for all men and their leaders. Kindly stand and let us pray. Thank you. Psalm 85 from verse 9 to 13 says, "Surely his salvation is nigh them that fear him, that glory may dwell in our land. Mercy and truth are met together. Righteousness and peace have kissed each other. Truth shall spring out of the earth." Hallelujah. "And righteousness shall look down from heaven." Amazing. "Yea, the Lord shall give that which is good, and our land shall yield her increase." No shortage. Glory to God. Hallelujah. "Righteousness shall go before him, and shall set us in the way of his steps." So we're going to pray fervently in tongues of the Spirit and for the salvation of souls in all nations as the truth of God's word spreads unhindered. Hallelujah. And bring the governments and leaders under the sway of his righteousness and dominion. Amen. Let's go ahead and pray in other tongues. Mareko shantala barekta, rageto brando shandala kireba sunkrede balazenti, riba baba zogrede bakadala mandi, riga bashandala mako sondoreba kiramando sata, baraka sekredo shontoreba, riba zonto kireba shandala mazonto reba kalaba santala mandi, legreto parakiramando shandalaba, legrato pratalamando santaraba, rekatarabada shandala. You said we should ask of you and you give us the hidden, hallelujah, for an inheritance and the uttermost parts of the earth for our possession. We receive them in the name of Jesus. Riga basatalabakato shandalamando, riga basatalamando shandalabaya, yes, sagrando shataya, by the wind of the Spirit. Yes, there is a wave of salvation, an unstoppable move of the Spirit in the name of Jesus. The word of God is growing mightily in all nations of the world. Every other thought, bringing every thought, arresting every mind, hallelujah, bringing them into captivity under the lordship of our Lord Jesus Christ. Mareko shandalabaya, rigaba santalabaya, rigarabando shandala kiraba sondoreba, ribaronde kasatalabaya. Yes, we see the word of God penetrating every nation, every city, every home, in the name of Jesus. Thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, glory. We are still praying. We're going to pray in a prayer of thanksgiving for the month of August 2023. Psalm 106 verse 1 says, "Ye the Lord, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever." The just concluded month of August 2023 was the month of dominion. Hallelujah. And according to the instruction of the Holy Spirit through a man of God, we walked in dominion through prayer, faith proclamations, and prophecy. Glory to God. In these next few minutes, ruminate over the amazing blessings of the word, the testimonies and achievements recorded in the month of August, and thank the Lord profusely, for he did far above all that we ever thought, asked, or imagined, according to his power that worked mightily in us. Let's go ahead and thank God. Hallelujah. With all manner of prayers, pray in the Holy Ghost. Mareko shatalabaya. Is a prayer of thanksgiving for an amazing month of August. Yes, Karabashantaya.
We dominated over every circumstance. Hallelujah. Makasataya. We dominated in every area of life, of ministry, in the name of Jesus, in every sphere. Hallelujah. Mazekroto parasadabaya. Mareko shantalabaya. The dominion of the Lordship of the name of Jesus, Kiraba, was manifest, was evident. Hallelujah. With testimonies that are ongoing. Hallelujah. And the dominion is continuing by the power of the Holy Spirit. It's an unstoppable dominion. It's an introduction to a level of operation. Hallelujah. It doesn't end with August. It continues. Hallelujah. Riba sokre de baraba shantara. Ribaronte katalabaya. We give you thanks. We give you praise. We worship you. We love you with all of our hearts. Thank you, Father, for granting us this grace. Hallelujah. Mareko shantalabaya, mandeko senderibaya. We give you praise in the name of Jesus. Hallelujah. We are still praying, and right now we're going to be praying in readiness to receive from the service today. Our man of God is coming in the fullness of the blessings of God, and it's important to receive. Partake in the communion and receive the word, hallelujah, that will cause us to function in the Lord in this month of September and beyond. Glory to God. So as you pray fervently in tongues right now, your heart and your mind are being prepared, rightly positioned, hallelujah, to receive all the blessings preordained for you today by the Holy Ghost. Go ahead and pray right now. Hallelujah. Make sure you're not distracted as you pray this prayer. Yebrando shantalabaya. Yes, the Bible says you can break up your fallow ground. Get your heart ready to be that right soil that will produce fruits 30-fold, 60-fold, 100-fold according to your faith. Kiraba shandalika. Ribrondo seketerebando shataraba. Mandake soterebando shatarikarabando somredeba. Legrendo shatarabando creatore mandishe rigarondo paraba lecrando sonde de baraklishanto secrendo secredeba lageto pranda lecta shandalaba leca sende de bashonde de ba secredosa ribondo creto sondia malegrondo shandalaba secrendo sombre de baraba shanta mareko santalaba secrendo sata. August was amazing, and September is going to be even more glorious by the power of the Holy Ghost. Rigraske antaramando shandala keraba santa. Mareko sendere baraba shantaya. Yegrendo sakrando sendere barakrishta. Regrendo shatalamando kara. Ensure your mind is focused. The Bible says he will keep it in perfect peace whose mind is stayed on him. Riga sonto de baraba shandalabaya. Marego sondore balaba shandale kraseto brende kiso ribaka tarabando shataya. Thank him for receiving answers to prayers right now. Riba sandala ke shata ribarando shandalabaya. Hallelujah, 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 glory. Praise the Lord. Hallelujah. Man take shantalabaya. Once again, I want to say thank you to our man of God for giving me this opportunity to lead this segment of prayer. Right now, we are going to be watching video highlights commemorating Your Love World Specials 200 episodes. So sit forward and enjoy the Your Love World Specials 200 episodes. Thank you so much. Your Love World. And hear me about the virus. It's so simple. It's dead. The Spirit of God said something that this is going to be a fiasco, a complete debacle. Actually, from the beginning, this thing was not about a virus. It never was. The lockdown was not. In most instances, Eli has broken the authority of the Prince of Assyria. He has no chance anymore, and the deep state is falling. Falling like Babylon. It is falling. I told you the COVID-19 was not near as fatal as they said it was. It's turned out exactly as I said. The church is where it is today. By the dominion of Christ. Listen, what I'm sharing with you, these are not my ideas.
I didn't come here by chance. I was sent by God. That's why I'm doing it. Oh, yes. Our dear man of God, Pastor Chris, was indeed sent by God. In the past 3 years, the world has witnessed an unprecedented, dramatic play out of events, which have drastically affected the lives of billions globally. Nonetheless, the Church of Jesus Christ towered as an all-conquering, imposing force against the plans, maneuvers, and evil schemes of the adversary. Welcome to the segment of the September Global Communion Service with Pastor Chris. I'm Yvonne. The love of nation is still awash with the glorious goodness, blessings, and enormous impact that characterize the epochal 200 episodes of Your Love World specials. As the man of God emphasized, this was God's plan, for it was no coincidence that the last day of the 7th season and the 7th phase of Your Love World specials would also be the 200th episode of this world-changing program. What a divine orchestration of the Spirit it was indeed. You know, these are not just episodes shown to the world, but these were programs that were designed by God to put the devil where he was supposed to be and get the whole world aligned with God's plan and timetable. Each episode was designed for a purpose. So with 7 seasons, 40 phases, 200 episodes, and still counting, in different languages of the world, the Your Love World specials with Pastor Chris have been an epical journey of truth unraveled. The year 2020 will go down in history as an unforgettable one in the annals of time. But even more unforgettable is the resounding victory of the church in that year, because the truth of God's word galvanized the faith of the church, dispelled fear, and brought the body of Christ into a place of matchless dominion. We want to thank Pastor for Love World Special. Wow, that has been an amazing experience. Every night, Pastor brought us the word. Many people were confused with this COVID-19, but we had the knowledge that God wanted to impart into our lives. And we shared every night. We listened to Pastor. We finished quite early in the morning, and we translated every message into our national language. Every moment with the man of God has been an extraordinary event. Mysteries were unfolded unto us. Hallelujah. We would have never known what is going on. We would have never imagined what is happening. Don't think that what is going on has anything to do with the virus. And I'm serious. tipashokora Mwari tibatsira kuzivisa zviri kuitika munyika. Namatoi yakatibatsira zvikuru. Vashumiri vakawanda nemasangano akasiyana siyana vanopupura kuti vakabatsirika chose. It means that it's not about vaccine. They're not trying to give you a vaccine. They're trying to put something into you that they believe you've got to have inside you. Kristi mazvayo vakatonyatsotijekezera vakatizivisa kuti chinangwa changa chisiri chekuda kunyaya yanga isiriyo kuti kwaita urwere kana kuti chii, asi nyaya yavakanga vachida kunyaya kusimbirira yanga iri yenhomba. Nhomba ndo dzavaida kuti vape vanhu. Started to come together, and we started to get kind of a sick feeling
in our stomachs that, wait a minute, this is science gone bad here. None of this is supposed to be happening. The CDC has never otherwise explained these stats, and they are so tightly related to the vaccine. I want to say this, you know, mbunyikidzwa manikidzwa people are saying, nyaya iri yokuti kasirai matora nhomba idzodzi, kasirai matora nhomba idzodzi. Tsananguro chaiyo yokuti dziri kubatsira chii pasina wanga achipa. Asi mufudzi Kristu vakagara vataura vachitaura kuti And you know, when he started, it seemed that chijekesera achititaurira kuti he's trying to covid yacho hosha yacho yanga yatofa nechekare, anga vachitijekesera izvozvo. But you know, Pastor proved it, because those words, actually, they were prophetic words and the messages that were coming right from the Spirit. Season after season, phase after phase, the man of God, Pastor Chris, purged the minds of billions who were holed up in their homes through the instrumentality of the word. Mwedzi woga woga mufudzi Kristu yaitouya vachiita zvinhu imwe chete pamwedzi vachidzidzisa zvinhu izvozvo. Chimwe changa chiri kurongwa navanhu vecovid ava changa chiri chokuda kuvhara masangano, tisanamata, tingade kuti tiungane. Asi mufudzi Kristu vakaramba chose, vakati kana izvozvo hazvimo kuronga kwaMwari. Kuronga kwaMwari tinofanira kusangana, tinofanira kunge tichisanganisa vatsvene. Vakachitaura izvozvo, vakatitungamirira kunamata nokunyengetera. And leaders that will not comply, you will see changes. Kristu zvavakataura ndo zvakatoitika chaizvo chaizvo, zvakanyatsobuda. Masangano akasangana zvekare, vatsvene vachisangana zvekare, vachiungana zvekare, vachikura, vachiita zvinhu zvikuru. Takatanga kutoita zvinhu zvikuru kudarika zvakatomboonekwa. I show you specified new things from this time forth, even hidden things kept in reserve, which you have not known. Watch this. They are created. Hallelujah. Kwai chinhu chinhu chakaitika paminamato iyoyi ndechekuti vanhu vakatanga kufarira mabhaibheri avo, kuverenga nokudzidza mabhaibheri avo. Nokuti mufudzi Kristu vaiuya vachitaura zvinhu zvanga zvitazambonzwikwa navanhu, vachitora mubhaibheri. Vanhu vaizopedzisira kumhanya kubhaibheri vachinotsvaka kuti zvii zviri kutaurwa namufudzi Kristu, vachizviwana. Katidzidzisa zvekare chimwe chavakaita pamaminamato iyoyo, vaitidzidzisa kunamata, vaitidzidzisa kunyengetera. Takadzidza kuti nyika dzinonyengeterwa sei, takadzidza kuti vatadzi vanonyengeterwa sei, zvose zvinonyengeterwa sei. Takatodzidziswa izvozvo. Taking the body of Christ on a journey through various subjects such as the mystery of Christ. Zvimwe zvakadzidziswa namufudzi Kristu paminamato iyoyi, vakadzidzisa pamusoro pebasa remasangano edu, penyu hwevamwari, kudzidzisa pamusoro pemakore churu apo Jesu achava achizotonga panyika pano. Tidzidzisa zvinhu zvakawanda wanda, tidzidzisa zvekare pamusoro pemazuva okupedzisira. Kadzidza zvinhu zvakawanda chose ipapo. Actually showed to us how it is possible to understand Bible chronology from the Bible. That means we can actually
understand precisely the years when everything has happened, starting from Adam, and then the whole timeline. He gave us the whole timeline when things happened, and I was so amazed at the intelligence of the Spirit that is working through our man of God, because up till now everyone was referring to other historians to understand the day, chimwe chinhu chakaitwa naMufudzi Kristu vana Mateyu vakatitaridza kurongwa kwamakore kubva pakutanga Adamu achisikwa, wokutanga achiusikwa kusvika panguva ino vachitaridza gore rimwe nerimwe vasina kana rimwe rinodarikira ipapa. Havasi vanhu vakawanda vanga vachiziva izvozvo, vakachitoita makore iwaya okufungidzira, vakarogona kutosvika pakutitaurira kuti gore rakazvarwa Jesu chairo nderipi, gore rakafa Jesu chairo nderipi, uye kwapera makore mangani kubva izvozvo zvaitika zvese. Vakatitaridza izvozvo vachinyatsozvironga chaizvo chaizvo. Saka tinopemberera, tinofara nokuda kwemikana yese yatakava nayo, zvatakadzidza zvese izvozvo, tinofara chose nokuda kwaizvozvo. Vanhu vakawanda vari kupupura chitumira uchapupu zvavakaitirwa, izvi zvakabatsirwa nazvo mumazuva iwaya. And universities in the world, but your Love Specials program and all the teachings and programs of Reverend Dr. Chris YeChidyo have proved to actually be superior to the best learnings, superior to the best schools, and superior to the best universities in the whole world. Wonderful. Wow. Number 4, through your Love Specials, I've had the privilege to be directly, personally taught and raised by the best that heaven has granted us in this dispensation. Uchapupu hwakawanda hutumirwa nevanhu vachitaura nopokudzidza kwavakaita shoko raMwari vachidzidziswa naMufudzi Kristu zvakanyanya. Panguva iyoyo zvikuru sei takati munguva ndomazuva anga achinzwi vanhu garai mudzimba, musabuda mudzimba, garai murimo makavharirwa. Saka vanhu vainge vakavharirwa vari mudzimba vasina zvimwe zvokuita. Saka Kristu vaibva vauya mazuva akawanda vachidzidzisa vanhu, vachidzidza vakagara imomo. Satani zvaifunga kuti wanga agona zvokuvharira vanhu mudzimba, zvakatopedzisira zvatoti pamukana wokuti vanhu vakawanda vawane dzidziso dzaMufudzi Kristu vakagara mudzimba dzavo, nokuti vanga vasina zvimwe zvokuita, vanga vasingaendi kunzvimbo dzemafaro, vanga vasingaendi kunosangana navanhu, vanga vasinga. Saka Mufudzi Kristu vanga vakutovadzidzisa vari mudzimba imomo, uye zvidzidzo izvi namatweni yaizobudiswawo pamaredhiyo nepama-TV, vanhu vachidzidza vachiudzwa zvanga zvitaurwa naMufudzi Kristu. Pazvidzidzo izvi ndorangarira takatomboita zvirongwa zvakati wandei zvataibudisa nefemiro yeNational FM, ZBC nepaRadio Zimbabwe, tichibudisa zvose zvaidzidziswa naMufudzi Kristu zvichitaurira vanhu pamusoro pazvo, zvose zvenhomba idzodzidzi, zvose zverupawo rwechikara, tichidzidzisa zvese izvozvo. Vanhu vakawanda nyangwe kumamisha uko, nyangwe kupi, vakadzidza chinhu tinofara nokurumbidza Mwari nokuda kwaizvozvo. Saka kunge taita
and salvation throughout the earth, mazana maviri chinhu chatinorumbidza mwakauto pacho tichifara nokuda kwaizvozvo. Your Love World Specials Season 8. And in the words of the prophet, saka tatarisira kuzotanga zvekare zvimwe zvidzidzo takatoita mazana maviri ezvidzidzo takutanga zvekare tichange tine chikamu chesere tasvondo rokutanga rechikamu chesere chazviita izvozvo mumwedzi wagumiguru. The light of God's word prevailed over the nation. Katizokambaka kekupemberera. As the truth unveiled, we are spreading this gospel. And this is why I'm sharing the word with you, to build your faith strong and to help you identify what's going on in our world and to have solutions. We will not live in their world. They have a dream for how the world should be. But we're not going to live in their world. They will live in our world. And by the power of the Holy Ghost, it shall be so. They will live in a world where evangelism is thriving. They will live in a world where the name of the Lord Jesus Christ is superabundantly mentioned and glorified and honored. That is the world in which they will live. So I was right all the time, and they were wrong every time. We are spreading this gospel around the world, making unending impact through your love world special. We prepare everyone for first light, dispelling darkness and deception of every kind throughout the nation. Through your love world special, we celebrate our victory. 200 episodes, 200 episodes we celebrate your love world special for the impact in our world. We celebrate our victory. 200 episodes, 200 episodes we celebrate your love world special for the impact in our world. Your Love World Specials with Pastor Chris, 200 episodes of global impact and still counting. Glory, glory, glory. Congratulations to Love World. Pastor, thank you so much, sir. We will not live in their world. We will not. Thank you, Pastor, for leading us in that victory parade as the Church of Jesus Christ stood strong as you led us. Used to align. yatakapiwa naMufudzi Kristu achirinzira shoko raMwari nezviri kuitika munyika. Congratulations, Love World. Tenda Hallelujah. zvatakagona Praise the Lord. kuita Wonderful. This is the kuburikidza September nenamatwe 20th iyoyo. service with our man of God, Reverend Dr. Chris YeChidyo, DSCDD. And right now, we are going to show you some very important promotionals about the programs that are coming up. September is Kaiko zvino going tiri to kuda kumboona and you get out your calendar, make sure you note every detail that you're going to receive so that you don't miss out. sangano ichange iri kuuya pamberi apo One level of glory to the kutaridzwa next. And right after that, we also have some very important ministry zvishambadzo materials that you must avail yourself. zveminamatwe iyoyo CDL, through our audio visuals, and our various ministry arms through which you can get them. So are your notebooks out, or your iPad, or whatever device you have, take down notes as we show them to you. God bless you.
Thanking God cannot be in isolation, cannot be separated from cause. Thanking God connected to something. Purpose. 10 Gunyana tichange tine shumiro yokurumbidza Mwari, tenda Mwari ndio iri kushambadzwa pano. Ndo iyi shumiro yechi13 bachitanga saka change tichinamata chirumbidza Mwari ndingondise svondo iwoyi tabatana inesu musi wa 10 Gunyana chirumbidza Mwari. On Sunday, the 10th of September 2023. Don't miss it. God bless you. Kids ask a lot of questions daily. Questions like, dzinyatsorumbidza Mwari. Change zvigare tine musangano, Kristo change vane musangano nevana, chidavira mibvunzo yevana, vachipa vana. Vana vane mibvunzo yakangosiyana siyana yavanobvunza pazuva kuti kana vatsvene vabvunzwa kunoendwa ikoko kudenga kune mitambo seiri pano panyika here vana vanenge vachibvunza ipapapo. Saka pamusa 24 25 Gunyana uno tinenge tine musangano iwoyo. Pastor Chris will also be Mukristo praying vanenge for children vachengetera all zvekare around the vana world. pasi rose. No child should miss this. The Namato Global iwoyo Kids Connect vana with Pastor vose Chris is taking place on vanokurudzirwa Sunday, kuti vange 24th of varipo September 2023 by svondo 9 a.m. GMT 24 +1. It will be streamed live on Love Tunes ndo TV pachange pane website and musangano across iwoyo. all Christ Embassy Children churches worldwide. Masangano eChrist Your child Embassy is registered for this sangano program inenge by visiting uchibuda www.lovetunes.tv/GKCC. saka uri kuitwa mangwanani You can send the names nenguva of your children 10 for this special prayer to inenge iri svondo. info@lovetunes.org. Date again is the 24th of September 2023 by 9 a.m. GMT +1. Indeed, this is the set time for the children. Musangano wevana Kristo vanoita musangano yakawanda wanda vanoita musangano akuru nevana nezvese. Vane zvekare umwe zvemusangano uchange uripo wevechidiki vakapedza zvidzidzo zvavo kuzvikoro zvehombe avo vava kushanda unenge uripo musi wa 21 kusvika 23 Gunyana 22 kusvika 23 Gunyana uno sangano ndo uripo vachidiki vese mukurudzirwa kuti munge the recipient of the Love World Presenter Kingdom of the Year Award for 2020. uyu musangano wakaisvonaka chaizvo kurudzira vechidiki vari kutanga kushanda vachangobva kuzvikoro vachibatsirwa kuti vagone kuita zvinhu zvinomutsindo kumabasa kwavo uye mukushumira kwavo Mwari. Prestigious program was a turning point in my life. Have always had the desire uye hausi kwekutanga namatorwe musangano wakatomboitwa musangano yakadai vakawanda vakatobatsirika chaizvo ndomo wacho watiri kuona privilege to host programs on the Healing Streams television. Hello, my name is Richmond Bassi, and I'm the co-founder and CEO of Bamboo. I'm also a BLW class of 2019, and very, very excited about the upcoming Love World Graduate Global Connect with Pastor Chris. I attended the previous edition, and it has been a tremendous blessing in my life. Pastor shares insights for life, insights that covers all facets of life after you graduate from university. And attending the conferences has just been something that I never miss, always on my calendar. And I'm looking forward to this year's Global Connect. I am Peculiar Ugochukwu, the CEO of Pesti Ugo. I am also a product
of the Love World Graduates Global Connect. Vazhinji vavo vari kupupurira vava vatori kusimukira chose pabasa avo vanotoita zvinhu zvinoshamisa zvekare. Musangano uyu unenge uriko chishanu 22 kusvika mugovera 23 Gunyana. I have received expansion and progress, which has given me the ability to go into the world with my business and personally, bringing men into their inheritance in Christ. So, who is to attend Love World Graduate Global Connect with Pastor Chris? First, if you're a BLW alumni, then you should be there. A graduate in the Love World Nation, or anyone who's keen on expanding and accelerating their careers, their businesses and their jobs, then you should be at the program. The last three masangano edu ari muzvikoro has equipped us to go into every mountain and to take over. As the Bible said in Isaiah chapter 2, and the nations shall zvakawanda mukushanda kwavo nezvavangaita kushumira kwavo vese munokokwa kuti sangano iyoyo. Sarasikirwa munotoona kuti vamwe vari pava vatori varume vakuru kureva kuti munogona kutopinda ipapo. Wow. Newe mumusangano zvekare uyu mutambo wakaitwa nebazi redu rinotungamirira nezvokuimba nezvokuitirwa kwemitambo. Saka mutambo watiri kutaridzwa ipapo wavako. Kana zvongotora kupedza nguva chingoona mitambo imwe inoitwa kumaTV isina kunakira kana kunakira vana veingo, iyi ndo mitambo inofanira kunge ichitariswa iyi. Yes, sir. Make no mistakes about it. Christian films are very impactful. Very impactful. I've seen several myself, and I know they're very impactful. Thank you, sir. It's time. Wow. Mutambo uyu unovimbisa kunakidza chaizvo. Unovimbisa kunakidza chaizvo chaizvo. Tinotarisira kuti timuone. Congratulations. You have been enlisted into the FRA, the Film Rabah Army. Your mission is to proliferate through films with the code Rabah. This is our global film outreach initiative, which is a vital end-time strategy to unleash the power of intentional storytelling for soul winning. Shambadza mitambo iyi, mitambo iyi yatinoita inodzidzisa zvakanaka, inokurudzira vanhu zvakanaka. Mitambo yatinoita isu tofanira kuti tichipinda pairi tichikurudzira vanhu kuti vaionewo. Vasaramba vachingoona makumfu namaichi mamwe anenge ariko. Congratulations again. This time on your victory. Now go on and activate your film Rabah. God bless you. I have to get to the lane before the race begins. Those who is carry Wow.
midziyo inoshandiswa nevana kudzidza shoko raMwari, kudzidza Bhaibheri. Tikatione kuti chii chavanotipa ipapo. Bible lanes, searching the scriptures to reach the finish line. Ndizvo kudzidza Pre-order the board game. Use the information mutambo unoshandiswa unotambwa nevana uchivakurudzira kuti vadzidze Bhaibheri. Haleluya. Tadzoka zvakare tine mutungamiriri wemabasa eLove World vari vane vadare vavanavo and reliving some of the moments, and of course you just saw that those beautiful promos and promotionals. And now there's a special segment with respect to our upcoming Rapathon with September 13th, 5 days. We are going to be with our man of God at the Rapathon program. And with this, on this panel this morning, we're going to be sharing with you. We've been preparing, we're highly expecting, well, just to remind you of the key preparation activities, towards this program. So first, I want to explain to us, what is Rapathon? Rapathon is a special word, I'm sure you know by now. It depicts a long musangano watinenge tinawo wachange tinawo kubva musura 13 or cinema. And when we talk about epics, we're talking about Gunyana kusvika musura 17 Gunyana a long poem, NaMufudzi usually delivered through oral tradition about the deeds of legendary figures or about the nation. So what we're looking at here are the heroic deeds of our legendary rhapsody of God. Hallelujah. And we're grateful to a man of God for the opportunity to do this, to share with you. And of course, we're grateful to God for entrusting a man of God, and by extension, all of us with the rhapsody of God. So at the Rapathon, ndo ratinge tichipemberera pamusangano iwoyi weRapathon. In our last Your Love World, that the Rapathon, during this particular Rapathon, we're going to be looking at our evangelical work with rhapsody of reality to the ends of the earth. Chimwe chatirichitarira zvekare tinenge tichitarira mabasa edu okusvitsa ruponeso kuvanhu tichishandisa buku reRhapsody. There are no two meetings with a man of God alike. And so at this very special one, which is the next big thing, we are looking at our evangelical work to the ends of the earth. Tichitarisa kuona zvatinofanira kuita kuti ruponeso rusvike pasi rose. Our testimonies, the various things that are going to be unfolding, which of course are divinely orchestrated, they are all planned to launch us into another level of soul winning. Just like Pastor said, basa rawo zvekare ringori wokutibatsira tigone kuita mabasa makuru tiitira Jesu mabasa makuru. Uri Rhapsody rakuwanikwa mitauro yose pasi pano. We just need to remind ourselves the reason for that. So I'm going to be talking with my finalists, have the highly esteemed Pastor Ifoma Chimika here with me today. Thank you very much. Of course, I have with me, guess who? Esteemed Pastor Larry Alabi. Remember the last program we actually discussed on was the Rich Our World extravaganza. Do you remember that? And it was really an extravaganza. And now we're having Rapathon in the Rich Our World season. So what are you expecting with Rapathon? Well, so much. There's so much to look forward to. I mean, Rhapsody of Realities is God's #1 evangelical. With Rhapsody of Realities, this is the tool for the end. It is the only material that is in all languages and has been designed for all ages. Truly, as the church age wraps up, know that the world as we know it is and Rhapsody of Realities is God's strategy for executing. The Bible says in Matthew 24 and verse 14, this gospel of the kingdom shall be preached in all the world
ndo bhuku richatibatsira kusvitsa poneso pasi rose sezvakataurwa muna Matiyo 24:8. has been fulfilled with the 7,858 languages of the world. Rhapsody of Realities is the rhapsody of God. And think about it. It is God's strategy to fulfill this to agenda. Mwari ndo akarironga, Mwari ndo akarigadzira, Mwari ndo akariwisa panyika, ndo rakapa, ndo akaripa kuvanhu. To be available to adults, children. Rhapsody of Realities, we have the Read to Me, we have the early readers. It's available for teens, Rhapsody TiVo. It's available for the visually impaired, the hearing impaired, with Rhapsody in Braille, Rhapsody audio, sign language. Apana munhu anogona kuti andigoni kubata Rhapsody. Tinowana Rhapsody vasingaoni vane Rhapsody ravo, vasinganzwi kutaura vane Rhapsody ravo, vasingagoni kuverenga vane Rhapsody ravo rakaverengwa ravanongoteerera. Saka Rhapsody apana anogona kupinda. Thank you once again, LSMCU, for the opportunity to be on set with you. You know, as you mentioned earlier, and the esteemed Pastor Fuma kept stressing on the 7,858 languages, the first time it has ever happened, and maybe the only time that it's going to happen for the rapture. But the key thing is that it was not orchestrated by the Spirit of God just for a record. It wasn't just done so that there will be a record, that a book has been translated into all the known languages of the world. It was done for a purpose. For having Rhapsody of Realities in every language is so that every man, woman, boy, or girl on the face of the earth can be reached with the gospel. So having Rhapsody in all the languages enables the word that our Lord Jesus Christ gave in Matthew chapter 24, verse 14. Now we can see how that can become a reality. And what Rappathon is going to do is it's going to help each of us musangano weRappathon mushando uchibetsera tose kuti tizive kuti tine bhuku rinowanikwa mutauro wese iyoyi. Chii chatingaita kuti tisvitse ruponeso kuvanhu? Zvombo zvacho taanazvo, zvokushandisa taanazvo, zvinonzi bhuku reRhapsody. Saka chaakuda kudzidzwa kuti mikana yatingashandisa ndeipi tiende tisvitse ruponeso pasi rose. To join us in Rappathon and to be engaged by the Spirit of God through the words we're going to hear from a man of God. Thank you. Much. Praise the Lord. And I wanted to watch and listen to what Pastor said about. Ngatimbonzwa zvakataurwa naMufudzi Chris pamusoro peRappathon. Awa ndiMufudzi Chris achitaura pamusoro peRappathon, pemusangano imwe weRappathon. Taura vachishambadzawo iyo Rappathon iyoyi. Taura kuti musangano wakakosha chose. Rappathon musangano watiri kuita tichitsvaka kuti toita sei nebhuku reRhapsody. Chinangwa chiri chokusvika ruponeso pasi rose. Wednesday to Sunday, from 13th of September to 17th of September. In our discussions, our testimonies, and the various things we're going to be sharing will help launch all of us in another level. Zvichange zvikuitika pamusangano iyoyo zvichabatsira kuti muno wedu agone kuunza vanhu kuna muponesi nenzira dzinoshamisa
zviuru zvinomwe zvezviuru kana zviuru zvisere zvezviuru zvevanhu asi idzodzo inhema kuti kristu ari kuda kutitaurira pamusangano wedu chimwe chinhu chatofanira kutarisira kristu anoda kutitaurira kuti vanhu variko vakawanda zvakadii. Opening session is on Wednesday, 13th of September by 5 p.m. Key sessions held daily by 10 a.m. and 5 p.m. with back-to-back in-between sessions celebrating the glorious impact of God's Word. Showing on all level networks and Rhapsody. Sangano iri mbochibatwa pa nependero dzedu dzema-TV dzakasiyana-siyana. Asi uchigadzirira musangano uyu pane zvinhu zvishanu zvinodiwa kuita. Chokutanga nyoresa kugobatana pamwe chete nesu kunamata tichinamata kuti bhuku reRhapsody risvike pasi rose. Fana kupawo mari yako nyoresewo vamwe vave pasangano uyu uyezve tsvaka vanhu vachatibetsera kubhadharira Rhapsody. Woronga zvekare nzvimbo dzinochaungana vanhu vachipinda musangano iwoyu weRhapathon. Praise the Lord. You are the man of God yourself, and that means that all the 5 steps that have been outlined for you to use and preparing are so important. Zvese zvishanu zvatofanira kuita tichigadzirira zvakakosha. It's really about you, and all this is going to prepare you for your very next level, which is, why somebody should ask, okay, number one, why should I register? The question is, how important is the Rhapsody to your future? And so there's so much time left. Musangano weRhapsody wakakosha zvikuru saka haufaniri kushayikwa zvachose. Munofanira kupinda munamabwe uyu nokuti muchadzidza zvakawanda kuti chidzidza kuti woita sei, chii chaunofanira kuita kuti usvitse ruponeso. Surely, with what our man of God also shared with us during the global service this morning, you want to do more. You want to be more financially relevant in God's work. The Rhapsody is going to position you even for your next level. You are already relevant, but you want to be more relevant. That means you need to come being relevant, and guess what? You'll be multiplied. Paunouya kumusangano uyu uchazoona kuti chibva ipapapo nenguva unyatsogona kukwana chaizvo mundima nebasa rokuunza ruponeso pasi rose. It's a very special link, and that link is your unique link. Number 2, it's also automatically your virtual center. We'll share some more about why that is very important in the next few moments. But remember that when you register for a program like this, what you're saying, you're taking your seat in God's arena, and you are affirming that you are ready for the distributions of the Spirit and new graces for the next level. So make sure you register, and registering is part of being accountable. And remember, kunyoresa pamusangano wakaita seuyu kunotaridza kuti uri kuufanira, uri kuutarisira. Saka tinokurudzira kuti unyorese. Wapedza kunyoresa wonamata. Zvakakosha kuti unamate ipapo. Pose paunogadzirira chinhu chakakosha unofanira kunamata. Rhapsody musangano wakakosha zvokuti haufaniri kutoregera kugadzirira, unofanira kugadzirira chaizvo. And have his intervention and enjoy the divine blessings, then you have to pray. And the prayer, as you know, conditions your spirit. It gets you ready for what is coming. And we know we're going to have a rendezvous with the Word of God, with the Spirit of God at Rhapsody. So your heart needs to be ready. And apart from that, you're going to be interceding as well for the program. Zama parapatoni saka mweya wako unofanira wakagadzirira kudaro, unofanira wakagadzirira chaizvozvo.
And I'm sure, and I hope you have been a part of it, but right now, we want everyone to dig in. All you need to do is go to prayer.rhapsodyrealities.org, select a 15-minute slot, and begin to pray. Every one of us between now and November 13th, those that want to, you can do that right away. Pick a 15-minute slot and then pray. In addition to that, from now till Rapathon, our 600 hours are still on, but we would like you, in your churches, our groups, we all have prayer programs. Include Rapathon as a prayer point that we're going to take daily. So we want you to do that, all right? Ensure that you do that. And then the 600 hours, every group was given a 1-hour slot. If you've had the opportunity as a group to have your 1-hour slot and involve everyone in your group, that's beautiful. But if not, please don't miss your slot. Take your place for that 1 hour in the 600 hours and make sure that your group is praying. Glory to God. Thank you very much. I'm sure we all want to pray after we've heard. Just in case you haven't, it's time for you to join in and feel the clouds for a heavy downpour. Very important part of preparation is seeing Rhapsody of Realities. Yes, indeed. I always just like to remind us of the words of our dear man of God. When Pastor says anything about anything, it bears repeating. Pastor said about sitting daily, that's sponsoring copies for other people. Here's what Pastor said. He said, everyone should help at least one other person get Rhapsody of Realities. Some of you can get for 5 people, others 20, some others 100. And those who are getting for 500, and some even up to 1 million. Someone would have to eat us. And this is so important because it's scriptural. The Bible says, he that waters shall be watered. You see, it says the liberal soul shall be made fat. And he that waters shall be watered. So as we want to help more people get Rhapsody of Reality so that their lives can be changed, they can be engaged, and they can be part of the workforce that participates in Rapathon, and then together we'll be blessed during the program, and more grace granted us to do more and to accelerate the work. So use your earnings. Proverbs chapter 10, verse 16, the Bible says the earnings of a good man advances the cause of righteousness. Use your earnings to advance the cause of righteousness. Sitting daily, making sure somebody, somewhere, someplace, realities. And this often thank you. So you're going to be seeding copies of Rhapsody of Realities. You're going to be seeding for Rhapsody languages. You're going to be seeding, that means you're giving for Rhapsody copies, giving for the languages, you're giving for subscription for others, and very importantly, you are giving towards the program. Don't forget that you can be a part of the program by giving towards. And imagine what a fruitful field that is, how the multiplied harvest you'll be receiving. Okay, now the third point is an enlisting. So we're registering. Enlisting those we're registering as readers, as subscribers through on our Rhapsody platforms. And why is this important? You can meet someone on the program, even get to meet them online. They could come from the program, you may not know, but when you enlist them as Rhapsody subscribers or readers on our Rhapsody subscription platforms, what you do immediately is that you make it possible for you to keep following up and be in touch with a person, even if you never meet them again. So how do you enlist others? How do you enlist? Beautiful. Now, it's quite simple, really. It's about inviting, organizing to invite others for the program. Get copies of Rhapsody of Realities and go out onto the streets. Organize street storms. Rhapsody outreaches are like 100 copies, make an outreach. So let's plan for it. Let's go all out. Okay. Preparing for Rapathon. We need to get everyone. So as you go out, get them enlisted. What have you done? Now you've registered, so you have your own unique link. Use that unique link when you go out and register them so that you can engage with them later on. So you register them and you can, what did I say? An outreach is 100 copies of Rhapsody. So you need to start with after you do that, you also get them to subscribe. It's so easy to get them to subscribe.
you can get vouchers for them. Remember, subscription helps you help them read, because you can monitor their reading of Rhapsody of Realities, and then it can also get them to sponsor Rhapsody of Realities. So right away, you're getting them involved in being a part of Rhapsody of Realities. So that's just how you do it. Number one, go out with Rhapsody, have your street storms, go and invite them, use your virtual link to register them, then get them to subscribe. Now you can get vouchers as well. Online. Vouchers, you just go to vouchers.subscriptions, rhapsodysubscriptions.org, and you can actually buy vouchers and gift these vouchers. They're so easy to use. Praise God. Finally, and rounding up, the final thing you do is to prepare places as you set up homes and virtual viewing centers. Why is this very important? There is a unique virtual center that encourages active engagement. Remember, the Rapathon is heavy on engagement. And when you set up your virtual link, you can invite others to participate. And guess what? As the program goes on, you can actually engage them. You can prompt them to take actions, even as they're participating. And the beautiful thing is that you can and you should set up multiple virtual centers. Why is that possible? Because you have different levels of relationship. You don't have to put everybody on the same. You might have one for your members of your family, one for your friends, one for your colleagues at work, one for your business partners, one for people that you want to reach out to, or even a virtual center that you boosted through the Cube ads, whatever. You can and you should set up multiple viewing centers, and there will be more information in your church using your zonal link or your group link, or you just go to www.reachout.org and you can have as many virtual centers as you want. Glory to God. Thank you for being a part of this, and I'm sure we would expect you at the Rapathon with hundreds and thousands of people. That, yes, on account of your work. God bless you. We love you. Check your PCDL app for an update. There's an update, new version. You love the new features. It's hot and fresh. The all-new PCDL version solutions on daily life. PCDL version 6 is all you need, as get unlimited access to life-transforming audio and video customized just for you. It comes with myriads of new and exciting features, such as everyday solutions in a wide array of categories, such as finance and prosperity. Access to all audio and video messages and programs. Easy to search way. Keyword and find out what Pastor Chris is about, when, where, and how. The kids are not left out. Check out our new releases. That's not all. Left off watching a video. Now you can continue from where you stopped watching and never miss that inspiring Rema word just for you. You can also get to listen to testimonies of people, listen to messages of Pastor Chris, and obtain miracles. Enjoy all these and so much more. Download now the all-new Pastor Chris Digital Library mobile app from the Love World App Store. Get the secret. Listen to one message a day. Pastor Chris Digital Library. Don't stop here. The power of praise and the power of silence, just as in Jericho. Stirring up your desire for spiritual growth. The recipe for success from where you are to where you want to be. All these and more are gems you'll receive from studying the book of the month. Don't stop here. Mwezi uno tichange tichiverenga bhuku rakanzi kusamira pano sagumira pano. Bhuku rachange tichiverenga rakanyorwa naMufudzi Chris. Saka kana musina bhuku iroro moritsvaka. And don't stop here. God wants you to increase in spiritual knowledge and understanding. And He wants you to www.loveworldbooks.org. You can also visit the nearest Christ Embassy Church bookshop or call any of the numbers now displayed on your screen.
God bless you. Knowing the earth needed light and all its benefit, God gifted creation the gift of the sun. Knowing that man will desire to know God's purpose for his life, God gave us his word in the Bible. The Bible remains God's book of life that reveals divine truths about God's desires and purpose for man. And the Rhapsody Bible, in its range of products, is the perfect combo for the spiritual nourishment of any family. Devotional Study Bible for adults, TiVo Bible for teenagers, RRK Illustrated Bible for children. Ando maBhayibheri atinawo tine maBhayibheri ari kuyaruka, tine maBhayibheri eRhapsody evana vacheche vadiki, tine maBhayibheri evakura. To claim your 15% discount. For more information, Karitenga iko zvino unoriwana rakadzikiswa mutengo. SPs is the Lovell Ministries official currency used for all financial transactions. Whether you are giving an offering, paying your tithe, or even making a purchase of any of our products online, using the SPs makes it easy and safer for you. Download the SPs Lekale tine mari yatinoshandisa musangano redu nonzi SP. Mari yatinoshandisa iyoyo kupa mupiro yedu nezvinhu zvakawanda zvatinongetichiita takaungana. Then click Buy. Select your card option. Put in your credit card details and pay. If successful, you get an immediate notification to give during ministry programs or at your church services. Return to your SP's Wallet homepage. Choose Send. Select Merchant or Recipient Code. Type in the SP code displayed on the screen. Include a narration. Type your 4 digits PIN and your seed is sent. It's that easy. You can reset a forgotten PIN. Simply click on the 3 lines icon on the left side on your wallet. Click on Profile, select Change PIN, click Forgot PIN, and follow further instructions. Everyone can give in SPs, from 0.1 SPs to 1 billion SPs. Do you have any challenge funding your SP's wallet directly from your bank? Kindly meet any of our SP's agents to assist you to fund your wallet directly. God bless you. Glory to God. Hallelujah. We've been having an amazing time here at the September edition of Global Community Man of God. And right now, we are going to watch a very enlightening video from the Foundation International. Abasa arikuitwa sangano ravakristu yakilome novasangano rinobatsira vanhu vanenge vawirwa nenjodzi. Takamboona basa ravakaita kuTurkey, vakadzokera zvekare kozvino kuTurkey kwakadengenyeka nyika, vanhu vakawanda vakafa. Zvakaitone zvakaitika zvacho kuTurkey. Zvinhu zvakaendeswa kuTurkey izvo. Turkey nyika iri kumusoro kuvarunguko, ndokune nyika ikoko. The cry of this nation has been a resounding help us because of the pains they've gone through as a result of the earthquake. Not just the victims of the earthquake, but all the indigenes of this nation, because one way or the other, they have been affected by the earthquake. Either they lost loved ones or they lost assets. That is why our man of God has sent the Shumiro YeChidyo Foundation International to come to Turkey. Here we have the members of the Kofi International very ready to do the work and sensitize people. And here, the leader of the team, the highly esteemed Pastor Mary Owasi, she is a missionary to the core. She's here to tell us a lot about what's going on.
Firstly, I want to say very big thank you to my man of God, the prophet of our time, the one who has put ministry into our being. Pastor, thank you so much. I'm a bit emotional about this because it's such amazing to see how the people can go through so much pain. People can be in so much need for help. And God has put it in your spirit to inspire us to come here. And it's such a great honor and privilege to be here. Here are your foot soldiers, Pastor Sir, on this mission of the Hope Relief Mission 2.0. And we're here to carry out the desire of the Spirit that God has put in your own spirit, to give help and to bring hope to people. And Pastor, thank you again for such an amazing opportunity. I'm so grateful to you, sir. And I'm sure we are all grateful to you. Thank you so much, Pastor, sir. I love you very much. We are here in Isla here, and we can see the items that are being brought for the people here in Isla here. The Air Commissioner of Isla here is over there. He's actually sensitized the people, and we've been doing that yesterday all through the dark and even till today. And here we have sensitized over 10,000 people. They've gone through a lot, and this is a time of restoration, rebuilding their lives and giving them hope. Papaz Gris'e teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bize yardım gönderdiği için daha önce de gönderdi, daha gönderecek, daha da gönderecek. Onun için teşekkürlerimizi sunarız. We say thank you so much, Pastor Chris, for helping us and remembering us in our time of need. That you sent us help before, we received it, and you still sent us help again. We receive it, we are grateful, and we know you still send us help again, and we still thank you so much, and we are grateful. Thank you so much, Pastor Sam. He has like 10,000 people here that he's expecting us to even come and help him, and whenever we come again, that his doors are open and his people are always expectant. See the way they've gathered around us. Teşekkür ederim. Sağ ol. Thank you. Depremde tüm kardeşlerimi kaybettim. 3 tane kardeşime 15 tane kaybım var. Hepsini kaybettim, tek kaldım. Hepsi ezilmiştiler. Yüzleri belli değildi. Kardeşlerimin gözleri dışarıdaydı. Allah geldi. Hepsini ben teşhis ettim. Hiç kimsem kalmadı. Hello, I am Pastor YeChidyo, the Chief Executive Officer of Love World Incorporated. And today I'm just going to be sharing some quick thoughts with you about the Chris YeChidyo Foundation International. July 2023, from the 21st to 23rd, the Chris YeChidyo Foundation International brought love and hope to many in the nation of Turkey, the victims of devastating 7.8 magnitude earthquake, through its Hope Relief Mission 2.0. Yes, and so that already tells us that this will be our second time for this particular relief mission. And during the program, many lives were impacted. Tears filled the eyes of the beneficiaries as the love of God was demonstrated to the residents through the distribution of relief items. This is Hatay. You can see the buildings behind me, the devastation, the impact of the earthquake. 90% of the buildings in this city are uninhabitable. Driving into the city, you would just see the devastation upon devastation. So you can feel what the victims of the earthquake experienced right here in this city. Do you know that Hatay is actually in the Bible? This is Antioch, where the disciples of our Lord Jesus Christ were first called Christians. So the city you're looking at here is Antioch. And at a particular time, almost 2,000 years ago, this city was actually completely evangelized by those that were before us, and they were Christians. We are in a town called Mavi Dayanishmak in Hatay in Turkey, and here you can see the tents, quite a number of people here, over 1,000 people in these tents. But the beautiful thing is, as we give out these relief materials to the people, the smiles on their faces are so uplifting.
We are at the city center here. If you look here, you can see the tents. So many tents here. There are over 350 tents in this area, housing over 1,000 people. Let us take a look at what is happening here. This is interesting. Many people lined up to receive the relief items that have come. Take a look at this queue. Take a look at the crowd. People gathered here, and they are happy. The excitement, the joy, and the emotions as well. On the 28th of July, a delegation from the Chris YeChidyo Foundation International visited the Nigerian embassy in Ankara, Turkey. They were welcomed by Mr. Zayed Abdul Salam, deputy to the ambassador of Nigeria to Turkey. The Nigerian embassy expressed appreciation for Kofi's work and promised to extend support wherever possible. They encouraged Kofi to continue their efforts in uplifting communities and presenting the image of Nigeria on good grounds. Ramazan from Nudal. I have been a journalist for over 35 years in Turkey, and we used to send aid to Africa. Now, through Pastor Chris, Africa is sending aid to us without asking whether we are Muslims or Christians. Thank you, Pastor Chris. Following the success of Kofi Relief Mission 1.0 and 2.0 in Turkey, our humanitarian exploits gained notable attention in various news outlets around the world, all of which published and praised the great work of the Chris YeChidyo Foundation International in Turkey. This increased the reach of Kofi to a global scale to over 8 billion people. Hello everyone. I would like to seize this opportunity to thank our man of God, Reverend Dr. Chris YeChidyo, DSC, DSCDD, for the opportunity of Chris YeChidyo Foundation International Mission 2.0 to Turkey. That's Kofi Mission 2.0 to Turkey. The mission has provided a big opportunity by the Spirit of God through our man of God to win souls in nations that were ordinarily hostile or close to the gospel. The impact of the Hope Relief Mission has been really outstanding, with testimonies of healings and salvation. Our relevance in the Lord One Nation has increased, and our impact has been greatly felt. I want to thank Pastor so much for giving hope to the hopeless. Thank you so much, sir. I love you dearly. We want to express appreciation once again to a man of God for the opportunity to show love and be a blessing to millions around the world. We want to especially appreciate our partnering zone in this end of our Christ Embassy Lagos Virtual Zone, Christ Embassy Midwest Zone, Christ Embassy UK Zone 4, Christ Embassy Western Europe, and Campus Ministry. And I'd also like to take this opportunity to invite you to be a part of the efforts and the work of the Chris YeChidyo Foundation International. It's an ongoing initiative, and you can be a part of it in extending God's arm of love to many around the world who are in danger. Thank you very much for listening. God bless you. Tremble, gates are open in your name, Lord Jesus. Hallelujah. We proclaim the victories we have won from the nation. Shouts of glory to you, Lord. I hear the sound as we pray.
are great. Oh Lord, demons tremble, gates are open. In your name, Lord Jesus, hallelujah. We proclaim from the nation, shouts of glory to you, Lord Most High. We give you glory, your word is prevailing in every nation, from glory to glory, victory to victory, every praise. We give you glory, your word is prevailing in every nation, from glory to glory, victory to victory, every praise. Your word prevails in every nation, gates are open in your name, from glory to glory, victory to victory, every praise belongs to you. I hear the sound as we praise. Oh Lord, demons tremble, gates are open. And hallelujah, we proclaim victories we have won from the nation, shouts of glory. I hear the sound as we praise. You are great. Oh Lord, demons tremble, gates are open. In your name, Lord Jesus, hallelujah. We proclaim victories we have won from the nation, shouts of glory
Thank you for your grace. Thank you for your love. Nokutendai nokuda kworudo rwenyu. For the ministry of the Holy Spirit. Nokutendai nokuda kwebasa rekutora mweya mutsvene matiri, nokuda kwesimba reshoko renyu muupenyu hwedu. Nokutendai. Nokutendai. All the world is yours. Nyika yose ndeyenyu. All the nations belong to you. Uye nyika dzose ndedzenyu. Isu tose tiri mabasa emaoko enyu. Thank you for directing us. Nokutendai nokutitungamirira. From victory to victory. Kutitungamirira muchitikundisa. Thank you, Lord. Zuva rimwe nerimwe, nguva imwe neimwe, tinokutendai. I'd like to welcome you to this global communion service for the month Shumiro YeChidyo NaMufudzi of September. Gunyana. You may be seated. There are many things for us to consider in this month. Zvinhu zvakawanda zvatinoda kuita mwedzi uno. And the results will be great. Uye tichagona kuita mabasa makuru patinoita mabasa iwayaya. First, we are informed of the various programs we have for this month. Taudzwa pamusoro pemisangano yatinawo mwedzi uno waGunyana. Tanga nesiku hukurumbidza nokunamata Mwari wachava nahwo musi wa10 Gunyana inge iri svondo. Angarai ndakakuudzai kuti ishumiro dzedu dzokurumbidza idzo dzakakosha zvikuru musadarikwa nadzo. Uye zvatinongoita pashumiro idzodzo kungorumbidza Mwari chete. Tisingangorumbidzi Mwari nenzira yatinoda isu, asi nenzira yatinorayirwa neshoko raMwari. So make sure to be a part of it. If you've never been a part of it, make sure you also plan for it this Sunday. The time is 3 p.m. GMT plus 1. I think it was last communion service where Shumiro YeChidyo yemwedzi wapera patakakutaridzai mufananidzo inotitaridza kuti sei vana vadoko vachirwara. Takakutaridzai chikamu chokutanga, tikamutaurirai kuti tichakutaridzai zvekare chikamu chechipiri. Tinodzidza zvakawanda panhoroondo iyo yatinenge tichipiwa. Ndoda kuti muone zvatinoda kutaridza izvozvi. Angarirai zvandakakuudzai pandakakuudzai kuti pandakakuudzai kuti nhomba yeCovid yanga isina kugadzirirwa kuporesa kana kurapa vanhu. Or to stop the spread. Yanga isina kumbogadzirirwa kunzi never intended pedze anything hosha yeCovid. Medical. Yanga isina kumbogadzirirwa. It wasn't for your health. Wanga usitori mushonga wokurapa. I told you so. Ndakakuudzai izvozvo. Effort to get under your skin. Nyaya yainguva yakuda kutsvaka kusvinira zvimwe zvinhu munyama yako zvinhu zvisina kunaka. Saka vakaziva kuti kubaya nhomba ndo
yaingova nzira yega yegona kuisa zvinhu mumuviri mako zvavaida kuzoshandisa kuita chimbwasungata chavo. Ichokwadi ichochi chandakataura. Vanhu vanga vatora makore akawanda vachidza kuda kuita izvozvo vachishaya kuti woita nenzira ipi, asi vaiziva kuti kana vakaizviita vachishandisa nhomba zvinoshanda, nokuti vanhu vakaudzwa kunzi uyai mubayiwe mukazobatwa nechirwere vanomhanya vese vachinobayiwa, vaizviziva izvozvo. Saka patinokuudzai tichiti hedu nhomba idzi dzanga dzisina kumbonyatsoongororwa, haisiyo nyaya yacho chaiyo chaiyo. Vanga vasiri kumbotsvaka kuti irape nhomba idzodzo, dzanga dzakatorongerwa kuti dziite zvavaitsvaka chaizvo chaizvo. Takatonzwa nevanhu vanoziva nyaya yachona, vakatotaridza kuti vanhu vanoda kusvika 20 zvezviuru zvevanhu pasi rose vakafa nokuda kweCOVID iyoyi. Kwete nokuti vanga vachirwara vachirwara nechirwere cheCOVID, kwete, asi vaisiva vachifa, uye vazhinji vavo vakafa nokuti vanga vabayiwa nhomba. Vanga vabayiwa nhomba. But the media will not tell you. Vatapiwe navo havakuudzi zvese izvozvo. The corrupt media will not tell you. Will not give you this information, because their paymasters will not let you know the truth, because they are responsible for it. Vatapiwe navo vakatengwa navanhu veCOVID vava, saka havatauri. Vana vadiki vakawanda vari kufa, hapana kumbozvitaura kuti kune vana vakawanda vari kufa kudaro. Hapana ari kuzvitaura izvozvo. Nokuti shungu dzavo dzaiva dzokuti vanhu vabayiwe nhomba chete, ndozvavaida izvozvo. Indakataura kakawanda ndikati papasitombodana umboo hwekuti nhomba dzipi zvadzo, kwete dzeCOVID chete, kuti nhomba dzinoshanda. Nhomba hapana munhu anogona kusumuka nhasi achitaura kuti nhomba dzinoshanda. Taingorerwa nhema tiri kuchikoro tichingonzi bayiwai nhomba ndo dzinopedza zvirwere. Inhema dzoga dzoga, nhomba ndo dzairwarisa vanhu, ndo dzinorwarisa vanhu. Dzina kumbogara dzapedza dambudziko kana kurapa munhu. Kana uchinyatsonzwisisa zvakajeka, uchinyatsonzwisisa kuti sei vanhu vakaunza nyaya dzenhomba, unozonzwisisa kuti sei dzisingashandi. Ndinotaura pamusoro penhomba dzatakakura tichibayiwa idzodzo. Nyaya yacho kana ukanzwisisa kuti dzaigadzirwa sei, unozonyatsonzwisisa kuti nhomba idzi dzasingashandi, nokuti nhomba zvadzinoita ndezvekuti dzinokupa chirwere. Vanenge vachiti dzinorapa nokukupa chirwere, saka dzinokupa chirwere worwara kwayo kuti ugova wakasimba. Hazvina zvazvinoreva. Taitofunga kuti zvino musoro wezvonzi wopuwa chirwere kuti usazobatwa nechirwere. Dzanga dzitori nhema idzodzodzo. Zvaita sokuti zvine ungwaru, asi izvozvo ndo zvakarwarisa vanhu vakawanda izvozvo. Vanhu vakawanda vakabata zvirwere zvanga zvambozikanwa. Hapana munhu waitarira. Kuna vamwe vanhu vaikokana nezvenhomba vachitaura kuti nhomba dzakashata, asi vese vavavo vainyaradzwa, vaivharwa miromo vese vavo. By the fraud.
vakanga vari kuwana mari and those who were kunomba ikokoko ndo vaingotaura vega and ignorant enough to shut them up. Who would have ever thought? Did you ever think wakambozvifunga here that there was never a proof kuti that vaccine worked? hapana kana umbo, hapana munhu anogona kumira uchingozvara mwana mubaye nhomba zvichiita sokuti kana ukasamubayisa nhomba mwari vanokutsamwira. wanga watova mutemo, yanga yatova tsika, ndo wanga watova mugariro wavanhu, It was a gross deception asi dzaiva nhema from the very beginning. nounyengeri husingabviri. I thought about it a long time ago, kare kare ndakatombofungawo nezvazveni, but asi since that was what was normal, this is years ago. asi zvai I didn't think it was necessary for me to be looking into it. I thought everybody ndakangofunga kuti akuda ndingaingosiyawo zvakadaro, ndofunga zvinoshanda ngazvisiyo zvakadaro, until I began to look into it asi ndakazozviongorora and zvakare ask the right questions. ndikabvunza mibvunzo chaiyo chaiyo, And peruse the right materials. chinoverenga zvinyorwa chaizvo chaizvo zvaitaura chokwadi, ndokuona kuti vanhu ava vanga vasingazivi zvavachitaura nezvazvo, It was all a deception. vange vangoreva nhema kwega kwega. There are doctors who kuna ana chiremba vanogona kupikisana nemi iko zvino, kwete nekuti vanoziva zvavataura, asi nemhaka yekuti atova mapenzi vakanyengerwa. logic is provided to them. Vana chiremba havagadziri mishonga, vanongopiwa mishonga vonzi uyu unorapa chakati pai vanhu And the pharmaceutical vapera. industry. Vanhu chaivo chaivo vanogadzira mishonga ndivo And so the doctor starts using the medicine that was vanobika nhema provided dzose. him. They don't make the medicines. So they are the ones that the sick people deal with. Zvino vana chiremba ndo vanoonekwa While the navarwere. pharmacists hide behind, Vanogadzira mishonga yacho vanenge vari kuseri uko havaonekwi, they and the Ministry of Health. pamwe chete namapazi ezveutano mudzinyika ndo vanhu vanenge vakavanda kunze uko, asi ndo vanenge vachipa mutemo. Munyika dzakawanda mapazi ezveutano Hijacked and paid, influenced, controlled anobhadharwa from outside your country. nevanhu vari kunze kwenyika dzavo. Inda unotarira uone kuti ndizvozvo zvinoitika. Often, the one who Kazhinji heads kacho the Ministry of Health mukuru anenge achitungamirira basi is a rezveutano candidate from an outside organization. anenge akaiswa panzvimbo ipapo nemasangano asitombori kana munyika menyu, Why are they so interested? vatinotsveta imomomo kuti vaite zvavanoda nemhakei vane shungu dzokuda kutonga zvinoitika mumapazi ezveutano. Inflamed Inyaya yekuti vanoda kuti vagoisa mitemo yavanoda vachitsvaka kuti zvavanoda zviitike, ruin the population. vachiparadza nokuuraya vanhu Pity that many more mudzinyika. people are going to die. Hazvina kudaka kuti vanhu vakawanda vachatofa nokuda kweuipi noutsinye hwese ihwohwo. And some are too ignorant and too insensitive. Vamwe havatozivi uye havana hanya, saka havadi kutombotarisa zvandotaura izvozvizvi. They may be just upset. Vanongogumbuka kuti mufudzi Kristu sei vachitaura kudaro. Usagumbuka, inda unotsvaka zvandataura, usatanga nokugumbuka. Find out if what I say Inda unotsvaka zvandiri kutaura uone kuti chokwadi here, do your own research. usatanga nokugumbuka. Don't be ignorant. You can be a professor and be Imbonoitawo because they deceived you all your life. unogona kunge wakadya mabhuku asi usina zvaunoziva nokuti wakanyeberwa. You could have gone to many schools. Unogona kunge wakaenda kuzvikoro zvakawanda-wanda, Highly reputable schools. zvikoro zvine They're the mbiri, most deceived. asi kuzvikoro ikoko ndo kune nhema zvakawandisa Do your ikoko. research.
saka imbonoongororawo wega utsvake kuti zvandiri kutaura ndezvechokwadi yakati nhema, zvibvunze kuti wewe pane here wakambosangana naye akakuudza kuti nhomba dzinoshanda, pane wakamboita ongororo yacho akagona kuzvipupurira here izvozvo kupupurira nhomba. Izvo zvakakosha chaizvo chaizvo. Nyaya yongoti mutemo wehurumende munyika menyu wokuti vanhu ngavabayiwe nhomba hazvirevi kuti zvakanaka. Hurumende dzacho idzo dzine mhosvo dzakaita dzakawandisa. Iyi ndiyo imwe yacho mhosvo yacho iyoyi. Saka hazvishamisi kuti vaita mhosvo. Vangani vanhu vanofanira kuremadzwa nokuurawa, kanganiswa nenhomba tisati tazviona kuti nhomba hadzifaniri kuramba dzichibayiwa vanhu. Ndakatokutaurirai kuti manga muchinyeberwa. Chinzi kwai kana mukapa munhu anga asingarwari kachirwere kashoma shoma zvinozoita kuti asarwara nechirwere ichocho inhema. Zvinoita sokuti zvino musoro, asi zvatina kutombozvibvunza ndezvokuti iyeyi munhu wamazobaya nhomba iyeyi wanga asina here kudzivirirwa pachirwere chacho chamunoda kudzivirira chacho ichi? Wanga asina here? Mamuzwa nani wanga asina kudzivirirwa? Uye makatanga mamuongorora here kuti uyu ari panjodzi musati mabaya nhomba? Uye nhomba yamakamubaya yacho yaiva nei? Chii chimwe chaivamo? Chii chimwe chaiva munhomba idzodzo chinogona kunge chakapa vanhu zvimwe zvirwere zvavanga vasingazivi? Hapana munhu akambotarisa sezvozvo. Kuna Africa naAsia tine vanhu vazvirema zvakawanda, vanhu vakazongoremara, vazhinji vamwe vakazongoita polio, vamwe vakangoremara. Zvonzi vakuuya neimwe nhomba yokuda kudzivirira polio. Vanhu ivavavo vanga vachitombonda polio vasati vabayiwa nhomba idzodzo. Indai munotarira nhoroondo yenyu, vanga vasitorina, kureva kuti nhomba idzi ndo dzakaunza polio. Ndokubva vochiuya zviya nemwe mushonga wokuti taakuda kuchibaya nhomba yokubvisa chirwere ichi chatakaunza. Zvii zvimwe zvavakaunza kunze kwepolio? Mamwe wenyu makaudzwa mune dzimwe nyika, makatoudzwa zvinzi vakuuya nenhomba dzokubaya dzemararia. Kwai vakuuya nenhomba dzemararia. Kuita vanhu kwavo, kuita vanhu kwavo ivo vasi. Vanotudza kuti malaria inouraya vanhu vakawanda muAfrica kudarika nhuta, kensa nezvimwe zvirwere zvese. Nhemba dzoga dzoga makazviwana kupi? Makanozviverenga kupi? Makaudzwa nani? Zingori nhema dzega dzega. Kuda kungotsvaka kuti vagotsa nhomba dzemararia. Mukanotsvaka munoona kuti vakangoita zvongobika umbohwa wehomho. Zvipatara zvizhinji zviri muAfrica hapana munhu anomboziva kuti vari kurwara varimo ndivanani. Iro hurumende dzacho hadzitozivi. Saka vakaudzwa nani? Hapana ari kuvabvunza mibvunzo iyoyo kuti muri kuzviwa. Vanofanira kubvunzwa mibvunzo chaiyo chaiyo inogozha. Vanofanira kubvunzwa mibvunzo inogozha. Saka hachisi chokwadi. Vanofanira
vanofanira kutiudza chokwadi chaicho asi toziva kuti chokwadi yacho havana ivo vanongobva kwavariko kwachiti vanozotidetsera vahwei pamusoro pedu so that they can create regulations. So the malaria vaccine, saka nhomba yemalaria yava kutaura nezvayo iyi DOA, dead on arrival, ngaitofuruswa zvayo ife isati yasvika nokuti zvanoda kuita chavanoda kuita nenhomba iyoyo ndechavakakonewa kuita pacovid vane zvavanoda kuisa munyama yevanhu tatova nenguva tisingatombonetswi nemalaria kune mishonga yanga iri kutoshanda inonyatsoshanda kutokurira malaria ndakanzwa zvekuti kune dzimwe nyika zvekare vanoti vakuda kubaya nhomba kubaya vana vechidoko nhomba zvikuru sei vasikana vakadzi vechidoko kuti vasatanhuta vasata kenza nemadzoga dzoga makambotangai mabvunza kuti iyo nhuta yacho yokenza inobvepi totangira ipapo ndichazokuudzai kunobva kenza chakuudzai kuti yakabvepi uye nemakenza ichinzi hairapiki vanhu vanoisha chaizvo pasi rose kana mumwe munhu akaita nhuta kunotonzi uyu watotisiya asi mibvunzo ndokuti yakabvepi uye vari kuita kuti nhuta irambe iriko ndivanani pandichazokuudza pamusoro pazvo hauzombotyi nhuta zvekare uchimbozotyi kenza asi usanyeberwa nevanoti kwanzi vanoda kubaya vana nhomba saka vanoda kubayira vana kuchikoro vabereki vasingazivi vanongopiwa mvumo wekupinda muzvikoro hurumende yavapa mvumo yekuita zvikoro kuti vari kubaya nhomba rambai vane zvimwe zvinhu zvavari kuda kuisa muvanhu haisi nyaya haisi yenhuta kungokuyambirai kwandakaita pamusoro pecovid uye vazhinji venyu makateerera dai musina kuteerera mungadei makafa vamwe venyu asi kune vamwe vakabayiwa nhomba vakati ndakabayiwa hangu nhomba asi hapana handina dambudziko vakakuudzai kuti nemhakei vamwe vasiri kurwara inyaya yekuti varidzi venhomba ava vakati ngwarei vanobaya dzimwe dzacho imvura dzimwe dzacho inenge nhomba chaiyo saka kuti vamwe vofa vamwe vosafa saka uye asina kufa kuti handisi kuona chinouraya nekuti handina chiri kundinetsa vaiziva kuti vakangoti vose wabayiwa unofa zvaizonetsa chitsotsi chavo chaizobatika nyore trouble for sure. And they know it. And that's why they try to indemnify themselves. Vanoziva kuti zvinhu zvine nyaya ndosaka vachida documentary on why asi regai tione nyaya iyi nhoroondo inotaura pamusoro pekurwara kwevana. Strange illnesses suddenly show up in children. Diseases which never existed now top the chart. Neurovirus. He has ADHD. Kawasaki disease. Takutaurwa zvirwere zvakangozokarwa zvakungowanikwa muvana zvanga zvisiko zvirwere zvakaita seautism zvonzi zvichinzi vanhu vachiti kwai havasi kuziva izvo kana zvinozikamwa mukatarira mishonga inopiwa vanhu
inotaridza kuti profoundly pertinent question. inotaridza kunobva zvirwere zvozvizvi uye inotitaridza kuti sei vana vadoko vachingorwara. Atoda saka nyaya iyi tiri kutaridzwa nezverwara kwevana. Urwere hwakatanga kare pakatadza munhu ana Adamu naEvha. Paipapo zvinhu zvese zvakasikwa zvanga zvakuzongofa. In the wake of sickness and diseases, various cures that existed in nature sufficed as curative measures. Asi vanhu pavakanga vachirwara saizvozvo, vanhu vaingoshandisa makonzi, vaingoshandisa mishonga yamakwenzi yaishanda. Asi ndo pakazouya vanhu vakanga vava kugadzira mishonga iri kushandiswa mazuva ano muzvipatara. Vanhu ivava ndo vanhu vakatanga nyaya dzose. Is the business. The individuals are pharmaceutics. Vanhu ava ndo vanga vava kuti chirega kushandisa makwenzi, kushandisa yedu mishonga. One level of witchcraft to another. Uye ukavatarira vanhu ivava vanogadzira mishonga ivava unoona kuti dzakatotanga dziri n'anga chaidzo kusvikira vasisa vakuita savanhu kwavo, vakuita vachishandisa majekiseni zvimwe. Saka zvatiri kuona iko zvino ndezvokuti vanhu vanogadzira mishonga inoshandiswa muzvipatara zvamazuva ano vanongori varoyi ivo vaingovako, asi vakushandisa zvipatara kuunza mishonga yavo. Mukatarira zvavanoshandisa, nokuti mishonga yakawanda iri kuuraya. Mishonga inopuwa vanhu muzvipatara haifaniri kugoshandiswa zvakanyanyisa, inouraya. Zvinhu zvaakutozikamwa. Izvi zvinhu kuna vanhu vakatozviongorora vachitarira, vachiongorora vanhu vanga vari kupiwa mishonga iyo inonzi inorapa, vachionekwa vachishandisa, vozoonekwa unzi, vozoonekwa kuti mishonga iyi iri kukanganisa nyama yevanhu ava neropa revanhu ava. Now, the pharmaceutical industry, we know, makes money off of sickness and disease. Vanhu vanogadzira mishonga ava chimwe chatofanira kunzwisisa ndechekuti ndokwavanowana mari, saka kwavari inzira yekuwana mari. Saka havasi kunyanya kutarira pamusoro poutano hwevanhu, vari kutarira zvinovapa mari, zvavanopa. Saka vanopa vanhu mishonga inoita kuti vafunge kuti vapora, ivo vasina kupora, asi vosara vachingori vatenda. In the long run, these young ones have also been at the receiving end of this demonic work of darkness. Through so-called immunizations, saka nhomba dzatakangora dzinonzi nhomba, vana ngavabayiwe nhomba, vana ngavapawe nhomba, ndo nhomba dzakakanganisa, dziri kukanganisa vana idzodzi. Kwanzi vana vanenge vakabayiwa nhomba dzakawanda ndo vanorwara kudarika vana vasina kubayiwa nhomba. I worry about it with my son, who is fully vaccinated, because he would not be able to survive any of that, even though he was vaccinated for it. People that I know that do vaccinate, I know their kids have more, seems to me, more health problems. I mean, my varikutaura vachitaurira kuti nyange mukuona kwavo vari kuona mhuri dzinonyanya kubayisa vana nhomba ndo mune zvirwere zvakawanda imomo. Mhuri dzisingabayisi nhomba zvakawanda hadzirwari.
all extremely healthy. The only time he's gone to doctor for checkups is because he's asked to go and wanted to see what it was like to go to the doctor's office. You wanted to go to see a doctor? Okay, yeah, right. So, well, because Keenan has to go so often, and so he wanted to see what it was like to go. You have no vaccines at all? Never. I'm in my 60s. I've never been vaccinated for anything. Anything at all? No. Saka vatoriko vanhu vasina kumbobayiwa nhumba asi vakatozvisimbirwa uyu ndoumwe wacho. Do unvaccinated children have all the injuries that we see so commonly in the vaccinated? Do they have the ear infections and the antibiotics and the eczema, asthma, allergies? Nothing. No. The truth is, many have been deceived for ages about the pharmaceutical industry, just like the Bible said the nations would, and as such, have built faith in their deceptive so-called medical solutions. When are you going to know that there is a deception going on? The Bible already Unofana showed kuziva you, kuti and it told you that nations vanhu vari kunyengerwa. Bhaibheri rinotaura kuti nyika dzakanyengerwa nhema navagadziri vemishonga ivava. Vanhu vanogadzira mishonga inoshandiswa muzvipatara zvedu mazuva ano. Ndo vanhu vari kunyengera vanhu, ndo vanhu vari kurwarisa vanhu. And we didn't write it, it was prophetic. Zvitori mubhaibheri muna zvakazarurwa yegumi nesere. Ignorant professionals, this deception is perpetrated. Sadly, millions of children and young people have been grossly affected by the sorcerous schemes of the pharmaceutical industry. Drugs medicate the mind and facilitate mind control. The Nazis followed Mishonga inopuwa vanhu ine zvainoita mupfungwa dzavanhu ichinokanganisa vanhu. Ndo yaishandiswa nyangwe naHitler achida kukanganisa vanhu. Alluding to this historical evidence, it is safe to say that there is a willful wanton attack on the minds of many by the elite of this world, who like Hitler, vane mari variko mazuva ano vanoda kuita vanhu vese zvikukuvatarata, vanoda kukanganisa vanhu nokuti vanofunga kuti vane mvumo yokusarudza kuti unofanira kurarama ndiani asingafaniri kurarama ndiani. A more prevalent anomaly in recent times has been the aggressive push for so-called medical care for mental illnesses. Do parents really realize chimwe chavakuitwa iko zvino chavari kuda kumanyisa mishonga yavanoti inorapa pfungwa dzavanhu, nokuti vana vazhinji pfungwa dzavo hadzisi kushanda zvakanaka, saka vabva vaunza mishonga yakawanda yavanenge vachiti inorapa vana, inobatsira vana. So I took a full-time job to work in a children's psychiatric hospital, ages 5 to 10. So it was my first experience being exposed to the psychiatric system in the United States. I can only say that I was appalled by the treatment of young children. First experience with drugs as healthcare, as you would imagine, at a vulnerable age, ages 5 to 10. The oversimplification of very complex problems and kids being drugged. And I use the word drug, not medicated. Saka zvinhu zvese kuvana vanongoti auya nechakati paina zvokutsvaka dambudziko nongonzi mupei mapiritsi amwe, mupei mapiritsi amwe, mupei mapiritsi amwe. Some of the kids were treated. So I'm sure you do. It was sedation as mental health care. We'd see kids that were, saka munoona kuti mishonga inoshandiswa kurapa vanhu vanorwara pfungwa ndiyo ngoda kungovatisa, ngovararisa chete nokungovadhakisa, oswera akangoita seakadhakwa, ovata omuka mangwana omwazve ndo zvega zvinenge zvingoitwa izvo. Asi mishonga inenge ichidhakisa pfungwa inenge ichiuraya zvepfungwa. Any kid or any human being, there's a range of responses that some would have. Some became more aggressive, some became suicidal, some developed side effects, others became very lethargic. He has ADHD, and the fix is to put him on powerful amphetamines that are illegal in other countries. Adderall is amphetamine and dextroamphetamine. So basically amphetamine and more amphetamine,
right? More bioavailable amphetamine. So we're basically feeding our kids the things that are the most illegal, most addictive, and most mishonga inopuwa vana iyo kwanzi haitori pamutemo zvinotori zvinhu zvinodhaka zviri kupuwa vana vana vachingopedzera vava kuita semhuka neutral, and it basically removes their emotional connection. And if nothing else, it removes the love and tenderness that our kids can have. Plus, their motivation is then connected directly to this amphetamine. It's damaging nerve cells. Their brains get poisoned, they get diabetes, they get heart disease, they get neurological pfungwa dzavo dzadirwa mishonga iyoyi inodhaka inodini hai pfungwa dzi hadzichashandi zvakanaka pfungwa hadzingofungi chete dzine zvadzinofambisa muviri medu dzinenge dzisinganzwi zvese izvozvozvo hatichagoni kunyatsoshanda zvakanaka kuita kuti muviri usawandisa shuga usawandisa zvinhu usati hadzichatogoni kuzviita. Tinkering with drugs is the answer. So they also use a lot more street drugs. We ruin lives by telling kids they can't control themselves and you need the drugs. And they are the easiest. Uye dzimwe nhema dzinoudzwa vana kuudzwa unzi hauchakwanisi kuzvibatsira wakufanira kurarama nemishonga izvozvo hazvina kunaka. Vana vanofanira kuudzwa unzi ane simba rokugona kurarama nokuita zvinhu. Behavioral traits of little children and young people who are simply energetic. More often than not, the diagnosis of these conditions have proven to be the entry strategy deployed by the pharmaceutical industry working through psychiatrists for the administering of utterly unnecessary and severely harmful psychotic medication. When these children get diagnosed with these conditions and are placed on these heavy psychotic drugs, the inevitable results are a downward spiral in their health and a perpetual dependence on these mishonga nemapiritsi anenge achipiwa vana iyo ayaya anosiya vana utano hwavo husina kunaka zvakanaka nezvimwe zvakashata. Saka zvinodhaka mbanje nehandi zviri kutouraya vana zvatinyanya kutouraya vana ndiyo mishonga yavapiwa kuzvipatara. Yep, very often. Very often. Child to teenager to adult, Laith Day has been part of an enormous social experiment. Out of control children who were about to be by then it was controversial giving a child even one tablet a day, and it was thought by their teens vamwe vana vanenge vaonekwa vachiita sokuti vane misikanzwa yakanyanya vanenge vatopiwawo mishonga iyoyi zvotovakanganisa zvakanyanyisa. This is what they're pumping into kids in order to treat ADD or ADHD. They know that if they can get your kid on these drugs at a young age, they're more likely to get dependent on them. Of course. Saka kana mwana achinge atanga kupiwa mishonga iyoyi ari mudiki akutongokura asagoni kurarama asina mishonga iyoyi. Saka kana munhu akafanira kungozorarama nemishonga iyoyo kureva kuti vanogadzira mishonga iyoyo vanenge vatowana mari yavo vakutongoziva kuti uyu watova wedu uyu kusvika afa achingotibhadhara vachingodaro. They're questioning authority. They're if they're not out playing, they're fidgeting and doing all the things that kids do as their bodies are developing, as their neurochemical balances are coming into play. So what's happening as a direct result of that is we've got basically Purdue Pharma Part 2. So we've just shifted it from the painkillers, which are still, as you mentioned, hugely prevalent in society, killing people by the day. My own imwe mishonga inouraya vanhu iri kuuraya vanhu zvakanyanyisa ndiyo mishonga iyo inonzi
inotapudza marwadzo, inopedza marwadzo, mishonga yemapidza ayo umusoro nei zvese izvozvo zvinokanganisa mukuramu. That's happening as a direct result of Adderall. It leads to destruction of brain cells and it damages what are called nerve terminals, the way that nerves connect. This creates a long-term permanent damage that's very difficult. Mishonga iyi inoita kuti muviri usashanda nomazvo. Oh, it's very simple. Read your Bible. Sei vanhu ava vachida kunangisa vana, vachida kuuraya vana nenzira iyoyi. Inyaya yekuti vanoda vari kuda kutora vana ava vovakanganisa pfungwa dzavo vagozovashandisa kunouraya vanhu. Nokuti vana ava vanenge vava vanhu vasisanyatsofunga zvakanaka, vanogona kungoshandiswa kuita mhirizhonga isina basa. Capable of the unspeakable. People who were not suicidal before I put them on the drug, who very clearly became agitated, sleepless, restlessness, and completely preoccupied with suicidal thoughts. And when I took them off the drug, it went away. It was out of character. At Fox News, we found the bad scarred story with antidepressants compelling, so we investigated further. We found a disturbing number of recent school shooters were either on medication or were experiencing. Vana America uko vakataura kuti vanhu vanga vari kuita mhirizhonga vazhinji vacho inyaya yekuti vanga vaine mishonga yavanga vachidya. Kureva kuti vanhu vanenge vasinga mumishonga yese vasinga mumishonga yese vanenge vari vanhu kwavo. Mishonga iyi ndiyo iri kuita kuti vanhu vaite mhirizhonga vauraye vamwe vade kupfura vamwe nepfuti. 15-year-old TJ Solomon also on a mix of antidepressants when he aimed his shotgun at classmates in Conyers, Georgia, wounding 6. And 17-year-old Eric Harris on Luvox when he and partner Dylan Klebold killed 12 classmates and a teacher in the bloodiest school massacre yet, Columbine. You say to me, Pastor Chris, I asked my doctor about it and my doctor said it was fine. Your doctor said it was fine. Can I tell you a little bit about doctors? Let me explain something to you about doctors. Wewe zati mishonga iyi ndio imwana kuti chiremba wangu wakandibvumira. Vana chiremba havagadziri mishonga, mufanira kunzwisisa izvozvo. Vana chiremba havagadziri mishonga. Vana chiremba havatsivo vanogadzira mishonga inoshandiswa. Vanongoudzwa zvokuita, vanongoudzwa kunzi mushonga ndouyu, vototora mushonga iyoyo ndowotoshandisa, votongoita zvavanenge vaudzwa nehurumende dzavo, havana zvimwe zvavanoita. Derived from the Latin docere, which means to propagandize, which means to instruct, has nothing to do with healing. And that's on purpose, that name, that process. They know that they're not healing you. Oftentimes when we go to the doctor's office or to a hospital, we put our trust most of all our lives in the hands of the staff there. But are we putting too much faith in them? Medical experts now say an estimated 200,000 Americans die each and every year from medical mistakes. By the time it's approved and it hits the general population. Kuzvipatara kunoona nachiremba uku vanhu vakawanda vari kutofa nokuda kwemhosva dzavanoita. To listen to other professionals. He depends on them being accurate. He hopes they are, expects them to be, and they might not be. In extending the permeation of this evil work, the food industry has been unmasked as willful culprits in the grand scheme. Vamwe vari kukanganisa vanhu vanogadzira zvokudya, nokuti vanhu vanogadzira zvokudya vakuisa vane zvavakukanda, mishonga yavakukanda mune zvokudya zvavanogadzirira, zvikuru sei vana vakukanda zvinhu zvisina kunaka muzvokudya zvevana. Ndozvimwe zviri kuita kuti vana varware. They found 95% contained lead, 73% arsenic, 75% cadmium, and 32% mercury. The research found the most toxic products were rice-based food items, sweet potatoes, and fruit juices.
2 years ago, the I-Team traveled to a lab in Colorado and interviewed a company testing 700 baby food products for toxins. And researchers told us back then that ane zvokudya zvakaongororwa zvokudya zvevana zvakaongororwa zvichiwanikwa kuti zvanga zvine mishonga inokuvadza vana mukati imomo yakakandiwa imomo. In this study, foods like frozen bananas or drinks like milk or water. Saka kutodya zvokudya zvatinowana kuminda kwedu muminda medu nezvatinorima nezvatinodi ndo zvinotobatsira kuvana. Baby food. This is a new study that just came out and it's really grabbing some headlines. This is from Consumer Reports. This is a headline: baby food and heavy metals, what parents should do now. The alarmingly high levels have been found in many big brands. This is the U.S. House of Representatives. It's their oversight committee, and this is what they found. They were looking at internal testing policies and results for individual ingredients and finished products. Inotoongororo yakatonyatsoitwa nekuona zvinopiwa vana zvinotengeserwa vana. Saka ungofanira kuti andawana zvokudya zvinonakira vana, ndosaka vachitoita kuti zvinake zvichitapira kuti vana vazvifarire vachemere izvozvo. Zvomukati machona mune zvinhu zvisina kunaka. Levels of toxic heavy metals, including arsenic, lead, cadmium, and mercury. Now, currently, there's no federal standard for these. The FDA relies on industry to regulate itself. It's a story we hear over and over, and it constantly fails. They fail to regulate themselves. Everybody, please listen. Like, I'm so mad, I'm on the verge of tears. I have been giving my son, my youngest, my 9-month-old, this whole wheat Gerber food. Now, I'm kind of late on this video. My friend sent me a video about this stuff. I still had some of this left. So what I did was I put it in a sandwich bag right here. And on the video, it said there is metal in this stuff. I have a real magnet. I have two. They stick it together. I swear to God, no lie. 2 of these. Hold on, let me flip the camera. This is a magnet. They stick it together. No lie. This is the Gerber whole wheat. I'm pissed. Gerber got me messed up. Look at this. Do y'all see this metal in my baby food? And he have not been feeling well. I've been putting this cereal. He just had to revert back to this regular rice. Kuti zvokudya zvavanga zvinopa mwana wavo kwenguva yakareba vakutowana kuti mune zvinhu zvakanaka, mune zvinouraya This is moving. This is a real magnet. I have two magnets. You put it in a sandwich bag and put it over this baby food. This is following it. This is freaking metal in this baby food. Bruh. Oh, the stuff I want to say right now. It is moving. It is literally moving. I mean, just use one. These is not bugs. This is metal. Following metal. It's following it. Now, I just did a test on this regular one right here. This the regular rice. This is real. I just bought this yesterday. You can tell the difference. This is lighter than the wheat one. Let me do a side by side. This is the regular rice. This is the wheat right here. 2 different containers. Now, I'm finna test this one out. This is just the regular kind. Trying to make sure I get good quality for y'all. I see no metal in this. Y'all stop feeding y'all kids this stuff. My baby have not been feeling well. Mwana wao wanga achitorwara nokuda like crazy. And I'm like, dang, what done changed? But I realized I started giving him the whole wheat instead of the rice, and so I went and got him rice. This junk is crazy, y'all. Y'all got to stop feeding y'all baby this stuff. Kando zvakaita zvimwe zvokudya zvatinodya sezvinodyiwa nevana hazvina kunakira vana.
Your baby should be kwanzi breastfed, haufaniri ku and then kwai as they're weaning, mwana mudoko anofanira kumwa mukaka wamai vake, abva ipapo odya zvokudya zvinobuda mumunda zvatinorima zvatinogadzira. Kwai zvigadzirirei zvokudya zvenyu, hapana munhu anofanira kunge achidya zvokudya zvakagadzirwa navamwe vanhu. Hauvazivi kuti vanhu vakagadzira vacho ivavo ndivanani, uye vazhinji vachona havasi kufunga pamusoro peutano hwako, vari kungofunga pamusoro pemari yavanoda kuwana. Vamwe vachona vachitori neshungu dzokuda kutouraya vana vako kana kuuraya iwewe. To protect these young ones. However, regardless of how badly damaged a person's health might be, there's healing for you in Christ, and with faith in your heart, you can receive Mwari kuti nyangwe munhu akange arwara hake nokuda kweutsinye hwose huri kuitwa nevanhu vanogadzira mishonga nevanogadzira zvokudya, tine vusere rokuporesa. Shoko raMwari rogona kuporesa. Saka tinotenda Mwari nokuda kwaizvozvo. Haleluya. Regai timboimba kambo tichirumbidza Mwari. Saka kwose kwauri wosimuka tomborumbidza Mwari. Glory to you, Lord God. Maker of all things, by whom all things consist. The Word made flesh, the glory of the Father. Maker of all things, by whom all things consist. The Word made flesh, the glory of the Father. Lord Jesus, God of everything, the way, the truth, and life. In you there's no shadow of turning. Lord Jesus, the first begotten of the dead, the Prince of the kings of the earth. You are the Most High God, maker of all things, by whom all things consist. The Word made flesh, and the glory of the Father. You're the maker of all things. By you all things consist. The Word made flesh, and the glory of the Father. Lord Jesus, you're the God of everything, the way, the truth, and life. In you, no shadow of turning, Lord Jesus. The first begotten of the dead, the Prince of the kings of the earth. You are the Most High, Lord Jesus. You're the God of everything. Lord, you're the way. You're the truth and life in you, Lord Jesus. Lord Jesus, you're the first begotten of the dead. You're the Prince of the kings of the earth, Lord. You are the Most High God.
Most High God, you're the maker of all things. By you all things consist. You're the Word made flesh, and the glory of the Father. Lord Jesus, you're the maker of all. By you all things consist. They consist the glory of the Father. The glory of the Father you are. Lord Jesus, you're the God of everything. You're the way. You're the truth and life in you, Lord. No shadow of turning, Lord Jesus. You're the first begotten of the day, and the Prince of the kings of the earth. You are the Most High. You are the Most High God. Ooh, great I am. Lord Jesus, Lord Jesus, we worship you and proclaim your praise forever. Most High God, Most High God, Lord Jesus, we worship you and proclaim your praise forever. Most High God, Most High God, Lord Jesus, we worship. We proclaim your praise forever and ever and ever. Most High God, you are. Lord Jesus, we worship you, Lord. We proclaim your praise from the rising of the sun till the going down of the same. Most High God, Lord Jesus, you're the God of everything. You're the way, Lord. You are the truth and life. No shadow of turning, Lord. Lord Jesus, you're the first begotten of the day. You're the Prince of the kings of the earth. You are the Most High God, the Most High. Lord Jesus, the first begotten of the day, the Prince of the kings of the earth. You are the Most High God. Dearest shepherd, Gaitimbe kamwe zvekare mufudzi akanaka. So we shall not want. Lord, you're the strength of our lives. Of whom shall we be afraid? You gave us a kingdom that cannot be moved. We, your saints, thank you, Lord, for the conquest in your name. Lord God, you are with us. We will not be dismayed. Lord Jesus, we are the fruits and splendor of your deeds. Master, you
secret places pray. And yes, every day is a glorious day. The glory we have is not of this world, for the world and its love will pass away, but we will fade. Oh Lord God, you are with us, Lord, Lord Jesus. Yes, we are. And Master, just as you said, and all we will desire, hey, you will it all, you will it all, oh Lord God, you are with us, we will not be dismayed, Lord Jesus. Lord Master, you kept your word just as you said, and oh, will it all to us. All we've known is your voice, and it's not been a feeble one through the years. All because, Lord, you're a dear shepherd. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sit down for a moment. Mbogare pasi kwechinguwa. St. Luke's Gospel, chapter 10. Luka yegumi kubva ndima yokutanga After these things, the Lord shure kwaizvozvo Ishe wakagadzazve vamwe vane 40 akavatuma vaviri vaviri pamberi pake mumaguta ose vekwose kwaakanga achida kuenda. Akati kwavari, kucheka kuru asi vabati vashoma, naizvozvo kumbirai kuna She wokucheka kuti abudise vabati pakucheka kwake. into his harvest. He said, the harvest truly is great. Kwaiko rakawanda asi vashandi vabati ndo vashoma. Nyengeterai kumukuru wegoo kuti atumire vakohwi mugoo rake. Laborers will always be few. Hazvirevi kuti vakohwi vacharamba vachingori vashoma. Kwai nyengeterai kuti vawedzerwe. Kureva kuti kana tanyengetera vawedzerwa vanenge vasisiri vashoma, vanenge vakwana. Pane pavanozosvika pakukwana. Let's read another. Verenge St. John's Gospel, chapter 4, Johani yechina from verse 34. papa ndima ya34. Jesus said unto them, Jesu akati kwavari, zvokudya zvangu ndizvo kuti ndiite kuda kwawakandituma nokupedza basa rake. Murangarira kuti muchikamu ichi Jesu vakanga vari pasime kuSamaria. Mukadzi ndokuuya ipapo patsime, akanga auya kuzochera mvura. Jesu akataura kumukadzi uya, ndokubva ogamuchira kuti Jesu ndo vakanga vamuponesa, ndokuenda muguta rokunoudza vamwe pamusoro paJesu. Vakazouya vanhu mhomho yakabuda muguta imomo
vadzidzi vaJesu vanga vadzokawo kwavanga vatumwa zvikanzi naitenzi chimbodyai chimbowanai nguva mudye nokuti vese vanga vasina kudya. Saka vadzidzi vangaenda kunotenga zvokudya. Tenzi vakati ndine zvokudya zvamusingazivi nezvazvo. Saka vanga vachishaya kuti pane vakanga vavigira zvokudya here. Ndokubva votsanangura pataverenga ipapo. Jesu akati zvokudya zvangu ndizvo kuti ndiite kuda kwawakandituma nokupedza basa rake. Jesus said to them, my food is to do the will of him who sent me. Zvokudya zvangu kuita kuda kwawakandituma ndipedze basa rake. Wonderful. Mashoko anoshamisa ngatirambe tichiverenga. Kwaiko imi hamuti kwasara mwedzi mina kucheka kwasvika. Tarirai, ini ndinoti kwamuri, simudzai meso enyu onai minda kuti yatoibvira kucheka. Unocheka unopiwa mubayiro, unounganidza zvibereko mupenyu husingaperi, kuti unokusha nounocheka vafare vose. Nokuti shumo ndeyezvokwadi inoti mumwe unokusha mumwe achicheka. Ndakakutumirai kundocheka zvamusakabatira vamwe vakabata, zvino imi mapinda pabasa ravo. Zvinoshamisa chose. Kwanzi hamutaure here muchiti kwasara mwedzi mina kuti tikohwe. Kwanzi tarisai, udzai meso enyu mutarire muminda, yatoibva yakuda kukohwiwa, yanguva yekukohwa ino. Chiregai kumirira imwe mwedzi mina. Munda watoibvira kucheka. And then he says, you look at the next verse. He that reapeth receiveth wages, zvikanzi fruit of life eternal. Unocheka unopiwa mubayiro, unounganidza zvibereko muupenyu husingaperi. Asi kutaura pamusoro pezvirimwa zvomunda, ari kutaura pamusoro poupenyu husingaperi, ari kutaura pamusoro pokuudza vanhu kuna Mwari. Jesu vakanga vabva mukuparidza ruponeso kumukadzi muSamaria, vakagamuchira ruponeso rwuya ndokuenda kuguta ndokunokokorodza vamwe vese ndokuuya navo. Pavakauya vakabva vagamuchira zvakanga zvataurwa naJesu, vakati kumukadzi uya zvikanzi tabvuma nokuti tazvionera tega, kwete nezvawakataurira iwe, asi tamuona muponesi pachedu, tabvuma zvino. Wonderful. So in connection with soul winning, saka vanga vachitaura pamusoro pekuunza vanhu kuna Mwari. Ndipo vakataura pamusoro pegoho irori, taura pamusoro pokuunganidza goho kuunza kuupenyu husingaperi. Mwedzi uno waGunyana, mwedzi wekukohwa, mwedzi wekukohwa, mwedzi wegoho. So why don't you just thank God for that? Saka ingotenda Mwari pamusoro pesoko iroro, mwedzi wegoho, mwedzi wegoho. Ngotenda Mwari pamusoro pemwedzi wegoho iwoyo. Haleluya. O maleke mora kalamande kalestra libroba shilia karabelolanda la brokitaria ganstri straka brugento. Haleluya. Tenda Mwari, gaitimbe kambo chivatenda mwedzi wako wegoho wekukohwa, mwedzi wako wegoho. Haleluya. Malebo satarigaria granti alistraka brugilia malepro zadrakia brokita gazilia cardmelo strami jala gasia bikote malkranta o zidimande gabrankia zidimande makrosia zidimande makrosia zidimande
kwasi alizidi maji. You fill my life with your love and goodness, Lord Jesus. Oh, now I see all your faithfulness to me, my Lord and Savior, unfailing God you are. You fill me with your love and goodness, Lord Jesus. Oh, now I see all the faithfulness to me, my Lord and Savior, unfailing God. You are faithful God. You preserve me. You are my shield. You are my strength, Lord. Oh, every promise you fulfill for this and more. I'm grateful, Lord. Faithful God, you preserve me. You are my shield. You are my strength. Oh, for this and more. Your tender mercy, love, and kindness are beyond comprehension, faithful God. Oh, your tender mercy, love, and kindness are beyond comprehension, faithful God. Hey, are beyond comprehension. Your tender mercy, love, and kindness, oh, are beyond comprehension. Your tender mercy, love, and kindness, oh, are beyond comprehension, Lord. Your tender mercy, love, and kindness are beyond comprehension. Faithful God, you are my shield, you are my strength. Oh, every promise you fulfill for this and more. Faithful God.
Hallelujah. You may be seated. Ngachigaro zviri pasi. So this month, Mwedzi uno, as a month of harvest, mwedzi wegoho, number 1, win chokutanga souls everywhere. udza tendeutsa vanhu kwose kwaunenge uri, kwose kwaunoenda tendeutsa vanhu. Be decisive. Ronga kutendeutsa vanhu, ronga kuparidzira vanhu, taura pamusoro paJesu. Chechipiri, umba mapoka vanhu vanonamata navo kwose kwose kwaunoenda. Samapoka vanhu vanamata uchitendeutsa vanhu uchivaisa mumapoka, uchiungana vachinamata pamwe chete, chingodaro. Saizvozvo vauri kutendeutsa vaudze vanotendeutsa vamwe vagosangana pane imwe nzvimbo. And number 3, Chitatu, give into God's work. ipa mari basa raMwari. 2 things that helps you Zvinhu zviviri in giving into God's work. zvinokubatsira pakupa kubasa raMwari. There's a move Kuti unoona to impoverish nations. pane vanhu vari That's kutsvaka what I'm telling you. kuda There's a move to kubira impoverish nations. zvinyika zisiya dzisina ufumi. And this is the devil's idea. Satani ndiye ari kuita izvozvo zvokuda So more and more nations are going to find themselves kuba ufumi hwedzinyika. Saka kune nyika dzakawanda financial straits. tawana kuti dzichange dzisisina mari, dzakunetseka, zvinhu zvakuoma munyika idzodzo. Zvinhu zviri kutorongwa navanhu. Pane vanhu vari kuronga izvozvo, asi vanhu vaMwari vane nzira yavanobuda nayo pazvinhu zvakadaro. Giving is the way. Vanopa kuna Mwari, Giving is the way. vanopa kuna Mwari, So I said pa 2 things kuna Mwari. for you on that. Ndati Number 1, pane zvinhu zviviri zvinoitika. into God's work. Paunopa kubasa raMwari, Furthering God's work. unenge uchibatsira kuti basa raMwari Furtherance rifambire of mberi. God's work. Unenge uri Number 2, kubatsira kuti basa raMwari rifambire mberi. for your Chechipiri, prosperity. kupa kubasa raMwari kunokufumisa And so iwe. the systems of this world Saka zvinhu zvenyika ino can't hold you back. hazvizogoni kuramba zvakakubata, Can't hold you back. hazvizogoni kuramba zvakakubata. Ndo mashandiro aita Mwari, ndo marongero avo, ndo mashandiro avanoita. You give into God's work. Kapa kuna Give Mwari, into God's work. paunopa kuna Mwari, You ensure unenge uri kutoronga, kutogadzira nokuzviwanira ufumi pachako, it's God's responsibility nokuti Mwari ndo vanenge vakukupa goho rekupa kwako. and that goes beyond the system. Zvino kana Mwari vokupa saizvo hapana chinhu chenyika ino chinogona kukanganisa And watch what happens to zvavanokupa you this izvozvo. next few. Ugoona This is the last quarter of kaita the year. saizvozvo uchazoona zvichaitika kwauri These next 4 mumwedzi months, yasara iyoyi December. mugore What rino, God will do in your life. uone kuti But you Mwari gotta vanoita start zvinhu now. zvipi. Asi unofanira kutanga iko zvino, tanga iko zvino, kasira kutanga. I said 2 things happen. Ati You zvinhu giving pane into zvinhu God's zviviri work. zvinoitika kana And be ukapa specific. basa raMwari, uye usangopa Number 1, chero. it furthers the work. Chokutanga, And number kupa 2, kwako kunoita basa raMwari it comes rifambire mberi. out for your Uye prosperity. chechipiri, unenge uri kutozvifumisa iwe, nokuti nyangwe zvinhu zvikaoma mudzinyika, maropafadzo aMwari anenge achingouya kwauri, achingokuwanzira pfuma, chikusimudzira. That's the way to do it. Ndo maitiro anofanira kuita. Hapana imwe nzira yekuzviita nayo, There's no other way. If hapana there's imwe another nzira way, yekuzviita you look nayo. at scripture. Denopa pane imwe nzira yekuzviita nayo. Look at Tingade tiona mumagwaro. from the Old Testament Tatarira to the New. musungano wekare uchipinda mumusungano itsva unowana kuti shoko raMwari rinodzidzisa zvinhu zvakangofanana. People were in financial Pose straits. vanhu pavakanga vakaomerwa, vachishaya chokubata, zvinhu zvakavaomera, upenyu hwakavaomera, He prospered them. Mwari vaivafumisa shure mokunge vapa.
aita kuti vanhu ivavo vape. Now that's interesting because iyo zvinonakidza chose. Unozvitsanangura sei? Unoona munhu asina chokubata, Mwari voti munhu iyeye asina chokubata, ipa zvaunazvo izvozvo. Nokuti zvinhu zvinoshanda mumweya zvavanenge vari kuita kwauri, vanenge vari kukutora vachikuita kuti usazviona somunhu anoshayiwa, uzvione semunhu ane wenyasha, munhu wenyasha. Saka vanokuita munhu asingazvioni seanoshayiwa, asi munhu anopa. Hauchavi munhu anotsvaka kudini wanzwirwa urombo naMwari, asi wakutodzirawo vamwe vanhu urombo tsitsi. Nokuti kana vakashandura mafungiro ako, vakashandura mafungiro ako namaonero ako, vachiita kuti ufunge saivo, unozowana kuti unotanga kufuma namafungiro avanoita kuti regai ndikuverengerei tsamba yechipiri kuvakorinde chisango chesere. Toverenga ndima 3 chiinda mundima 1. Naizvozvo takakumbira zvikuru kuna Tito kuti sezvaakanga atanga apedze basa iri renyasha pakati penyuvo, zvino sezvamakapfuurira mberi pazvinhu zvose, pakutenda napakutaura napakuziva napakushingaira kwose naparudo rwenyu kwatiri, tarirai kuti mupfuure mberi pabasa iri renyashavo. Mubudire vaivo nyanzvi panyasha dzokupa. Anotwanzi munofanira kupa inyasha kunokuita kuti mutange kufunga namafungiro matsva. Unotanga kuona kuti munhu ane zvishoma achipa zvaanazvo izvozvo anopedzisira ane mafungiro emupi, asati achazviona somushayiwi. Mwari kana vakagona kukupa mafungiro iwayo mumweya mako, zvinhu zvinotanga kutokuitira zvakanaka. Ndosaka Jesu vakadzidzisa vadzidzi vavo kuti munhu anopa ndiye unoropafadzwa kudarika unongomirira kugamuchipiwa. Nokuti munhu anopa une zvaanovimbiswa, ane zvaanovimbiswa, anovimbiswa maropafadzo, anovimbiswa zvinhu zvakawanda. Asi munhu anenge achimomirira kupiwa haana zvaanovimbiswa, zvaatopiwa izvozvo ndizvozvo. Saka ukava mupi, unozowana kuti unenge unotanga zvakawanda zvotanga kuuya kwauri, uchipa zvimwe zvakawanda zvichiuya. Ndokuzvibvisa kwaunoita kubva muurombo, ndonzira yekubuda muurombo iyoyo, ndonzira yekubuda muurombo. Tanga kuzviita uye ukasire wazviita, zvidzidze utange kuzviita. Unozowana kuti mwedzi mumwe nomumwe zvinhu zvinenge zvichishanduka muupenyu hwako, kusvikira wasvika pakuti hazvina basa kuti zvii zviri kuitika munyika mako. Hapana chinogona kukusiya uri murombo, hapana chinogona kuomesa upenyu hwako. Unenge usisagoni kutambura, zvichagoni kuti utambure. Saka dzidza kupa. Saka paunopa unongoita basa raMwari rifambire mberi, iwe uchizvifumisawo. Zvinoitika panenge une nyasha dzokupa. Haleluya. Varombo vanofanira kuwana munhu anovanzwira tsitsi, asi mupi unotaridza nyasha, une nyasha, unobatsira vanhu. Mwari ndiwo unhu hwavo hwokubatsira vanhu. Ndosaka zvinoita kuti munhu iye asava mushayiwi, ave munhu akafuma akabudirira. Ita zvandikutaurira izvi, unozova nouchapupu hwokubatsira zvakanaka zobva kuna Mwari. Vazhinji vari kuita zvandikutaurira izvi.
zvavo zviri kuvafambira zvakanaka, unogona kuva mumwe wavo. Ukasarudza kuti ndo zvauchava izvozvo, gowedzera kupa, uchigowedzera kupa, usamira, ukamira. The economic situation will grow more than you. Kana ukapa ukazoregera unozopedzisira wakurirwazve nenhamo dzomunyika, wotanga kunetseka woti handizivi mabasa angu asinyatsofamba mazuva ano. Wakutoresha ipapo, wakutarisira mari mabasa ako anobudirira nokupa kwako. Paunopa mabasa ako ndo panobudirira ipapo. Ndo nzira yacho. Kwanzi kubudirira kubva kumabvazuva, kumavirira kana kupi kunobva kuna Mwari. Mwari ndo anobudiririsa munhu. Hallelujah. So this is your month of harvest. Mwezi wako wegoho, You are part of God's harvest. iwe uri chikamu, uri kushanda mugoho raMwari, uri kupa mari yako, uri kutendeutsa vanhu. Chanounza vanhu raMwari, uchitendeutsa vanhu, chipa mari kubasa raMwari. Basa raMwari ndiro kungounza vanhu, ndiro kutendeutsa vanhu, ndo basa ravo iro, richigadzirisa zvinhu munyika yedu, chiunza ruponeso nokururama panyika pano. Mwari ngavaropafadzwe. All right. Now remember, in October, murangarira kuti muna gumi guru, takunopedza gumi guru, tichange tine ruserere rokuporesa. Thank God for what we had in tinotenda Mwari nekuda kweruserere ratakava naro muna chikunguru. Vanhu vakawanda vakaporeswa pasi rose. Lots and lots of beautiful testimonies. Takaona uchapupu hunoshamisa kubva kuvanhu. Da kuti tikutaridzei uchapupu kubva kuchikamu chapfuura. The Healing Streams live healing services with Pastor Chris was a time ndozvo zvakaitika inspiring miracles, Shumiro seri rokuporesa ratakava naro muna chikunguru. Vanhu vachiporeswa vakawanda. This grand life-transforming healing crusade marked 3 days of uninterrupted manifestations of God's power, 3 days of spectacular and wondrous fetes, 3 days of networking the world with God's Zero rakaita mazuva matatu. The blind receive their sight, and the lame walk. Mapofu the lepers are cleansed, kaona. and the deaf hear. The dead are raised up, and Kafa the have the gospel preached to them. Mutu wakafa. With bated Shamiso breath, the world zvichiitika. excitedly looks forward to the next great advent of the miraculous, as news of the October 2023 edition of the Healing Streams with Pastor Chris permeates the air and stirs up high anticipations everywhere. While many in the nations are gearing up to these live healing services, we are yet basking in the euphoria of the July 2023 edition of this earth-moving event, which gave many unfettered access to imposing healings and miracles. Quero aqui agradecer a parceria do homem de Deus, Pastor Chris. I'd like to thank the partnership of the man of God, Pastor Chris, Vanhu vari and for this opportunity to impact millions of lives around the world. Here, in Brazil and in all Latin America, Zeri rakabata vanhu event 2023. Brazil, nyika dzose. Vamufudzi ava vanga vari kuronga. Kabatsira pakurongwa kwenzvimbo dzakaungana vanhu vachipinda muserere iroro.
to hear the man of God, Pastor Chris. We could behold extraordinary miracles taking place. We could see blind eyes being opened, deaf people hearing, hundreds and hundreds of healings happening throughout all the Latin America, and I believe not only Latin America, but all around the world. There's great miraculous power of God. I praise the Lord for the life of the man of God, Pastor Chris. The country edition several healing centers opened up all across our city and our state and our nations. We had many remarkable testimonies that has come to us. One of the beautiful testimonies that happened, my mom got affected, and her speech was affected a lot. We were watching the administration of the esteemed man of God, Pastor Chris, and immediately change in her voice. She was able to speak normally. She was able to walk properly. She was able to communicate in a fluent English and in mother tongue. India. Hallelujah. Thank you for Clomi for praying for me. Hallelujah. I can walk nicely. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Right now we are so excited for our upcoming Healing Streams live healing services, which are going to take place in this October. Preparations for streams have been started. A lot of expectations. We are praying all across our city in different churches, and we have also invited a lot of people by distributing Healings to the Nations magazine, and also ask pastors to turn their churches into healing centers where people will come and receive their healings during the live healing streams with Pastor Chris. And I believe that this edition of live healing streams, healing services with Pastor Chris of October edition will be a bigger and more powerful. I actually cleaned houses for a year and a half. I was so sick. I was so tired all the times. I couldn't even walk for like 5 minutes. I was just so tired going up the stairs, down the stairs. Going to the hospital to try to see if he can provide. He did provide me medicine to rest and some an inhaler. This inhaler I'll have to use every probably 2 or 3 hours at daily basics. So I was hooked. I was hooked to that. But then one of these days I got reunited with my church as a group with the woman of God, Pastor Sandra Osorio. She told us to be a to share healing vachipupura kuti vakaporeswa vakagona kupinda musererori. Chinhu chinofadza chichiratidza chose bhaibheri rinotaura kuti vanotaura kuti Mwari vachaita basa ravo nokukasira mazuva anopedzisira vachiita mukururama. Ndozvatiri kuona mumazuva iwaya. Ndozvatiri kuona mazuva iwaya. Saka vakaporeswa haachazarirwi. Hallelujah. And so it was indeed, as these awesome days with uncommon testimonies of the miraculous exciting stories of how many have experienced when the power of God touched them during the Europe with Pastor Chris. Hallelujah. I'm suffering for diabetes for a long time. Also, from 6 months ago, my
rwara. And from the doctors, I diagnosed spinal stenosis. Uyu kutomuka kwakusvinetsa musana wanga usingaiti, anga achitoita zvokugwesha. So I registered in Healing Springs kuSouth Korea uko. Uyu wakanyengetererwa, saka vanhu vanga vachingoporeswa vari kwavari, vanga vari panzvimbo, vanga vari kudzimba dzavo, vari kune dzimwe nyika vachingoporeswa. Hoyo wakufamba, munhu wanga achigwesha, musana wake usingaiti kuti agone kumira, hoyo kwakufamba. Haleluya! Izvi zvinoshamisa uye zvinonakidza, mabasa makuru atiri kuona. Chirwere cheshuga chakabva chapera, haachamwi mushonga iyoyo, wakatoporeswa zvachose. मैं 2020 में मेरे साथ एक बहुत बड़ा समस्या हुआ था, इंसिडेंट हुआ था, जिसके द्वारा मेरे हार्ट में प्रॉब्लम हुआ, हार्ट स्ट्रोक हुआ, और जिसके द्वारा मुझे हॉस्पिटल में एडमिट किया गया और मेरी स्थिति बहुत खराब हो गई थी. In 2020, there was an incident happened with me. My heart condition was worse and I got the heart stroke. Uyo wakane chirwere chemoyo. In hospital and doctor said your situation is very worse. Wakane chirwere chemoyo. कहा कि बहुत सारे चेकअप करने पड़ेंगे और उन्होंने चेकअप किया. Asi wakaporeswa pamusererero vatiri kutaura nezvaro. And doctor said that we need to do so many checkups, so many reports for you, and they said your and I was unable to do any kind of activity due to the blockage in my heart artery. मैंने बड़े-बड़े हॉस्पिटल में भी जाके दिखाया और उन्होंने यही बताया, उन्होंने मेडिसिन चलाया और बोला मेडिसिन जिंदगी भर चलानी पड़ सकते हैं या फिर सर्जरी करना पड़ता है. Ndiye yari muchipatara akamonwa nema netambo yakazvimubatsira kurarama. Ana chiremba vanga vatomuti wakutongorarama nemishonga ndokune power. And I was so much depressed and I was thinking that all over my life I would be on the medicine and what will happen when my surgery will be done. So I was so much depressed due to the words of doctor. जब मैंने ये रिसीव किया तो उसके दूसरे दिन मुझे महसूस होने लगा और मुझे वो सारी चीजें जो पहले नहीं कर पाता वो करने लग गया और फिर मुझे फील हुआ कि मुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए था और मैं डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने फिर से वो सारी रिपोर्ट की और सारी NaMufudzi asanga achirwara saizvozvo Kristu akamunyengeterera wakaporeswa kuti Kristu achingonyengeterera vanhu vose zvavo, achingonyengeterera vanhu vose. Go to doctor, I will show to doctor and I will tell to doctor that do all the reports once again, and doctor did, all the reports got normal. Apora akaenda nana chiremba vakanomuongorora vakawana asina zvirwere zvose zvanga zvipari. बाइक भी चला सकता हूँ, बहुत सारे काम मैं कर सकता हूँ जो पहले नहीं कर सकता था और अभी मैं दूर जाकर मिनिस्ट्री भी करता हूँ और वहाँ पर मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है. After receiving healing, I can walk 1 kilometer, 2 kilometer. I can walk so long. I can drive my bike. I can go for the ministry so long, and I can jump. I can do all the activities which I was unable to do before prayer. Zvaisikoniwa kuita ndiye uyo ari kutouka achitomhanya, wanga asingagoni kuita zvese izvi zvozvo. Haleluya. I am not on any kind of medicines of heart disease. I am not taking any ischemic heart disease medicines, but no medicines of ischemic heart disease. Hachina mishonga yaachiri kumwa, haachiri kushandisa mishonga zvachose, wakapora. Live healing services with Pastor Chris. So many lives have been
perpetually transformed by the wonder-working power of vanhu God. vakawandisa vaporeswa mavhupferero iwaya mukristu vaporeswa chose. China vakaporeswa, hapana nyika isina vanhu vari kuponeswa. Haleluya. Saka muna gumi tinenge tine rimwe kuserere rokuporesa. Tanga ari makuwerere swa pamusi wa 27 kusvika musi wa 29 gumi guru achanga ari makuwerere zvekare. Basa ndiro kaugona kufanira kunyoresa kana uine chida kuti uzonyengetererwa. Haleluya. Kati kusimuka utaure naMwari uvatende uchivatenda nebasa rinoshamisa ramweya mutsvene iyoni. Haleluya. Vatende kuda kwenyasha dzatiri kunakirwa nadzo muna Ishe, anova maropafadzo anoshamisa. Haleluya. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai, topa kudzo kwamuri, ndinokutendai makanaka muri vatsvene. Haleluya. Haleluya. Mwari ngavakudzwe. 1 Corinthians chapter andei ku from verse 23, for I have received of the Lord that namba yokutanga kuvakorinde tako chegumi nemwe chete ndima 23 nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaiwo kuti Ishe Jesu nousiku hwakapandukirwa hwakatora chingwa akati avonga akachimedura akati torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa, imi itai izvi muchindirangarira. I will pass the bread to you. Saka tasvitsa ingwa kwamuri muchibata kusvika tazotaura kuti ngatichidya. Bundle together. For some others, the bread will come to you first. Whichever the case, just hold that bread until bata chingwa ichocho kusvikira ndazotaura kuti ngatichichimedura. Father, in the name of the Lord Jesus, we thank you. Baba, muzita raIshe Jesu tinokutendai nokumuviri waIshe Jesu wakamedurirwa isu. And now we break this bread tinomedura chingwa ichi in remembrance. tichikurangarirai. Thank you Tinokutendai for the life that you gave us. nokuda kwoupenyu hwamakatipa, makatiita ropa renyu. Nokutendai nokuti shoko renyu rinotaura kuti tose tava nhengo dzombiri wenyu. Thank you that your word declares that we are all one bride. Shoko renyu rinotaura kuti tava chingwa chimwe chete, uye tava verudzi rwenyu, hazvichashandurwi izvozvo. Tinodya chingwa ichi tichikurangarirai. Medura chingwa ichocho uchidye. This bread is my body, broken just for you. This cup is my blood, shed just for you. As you eat this bread, remember me. As you drink this cup, remember me. It was all for you. I did it all
same manner also he took the cup when he had supped, saying, "This cup is the New Testament." saizvozvo vakati vapedza kurayira akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chinguva ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwangu kusvikira rwasvika achiuya. Tinokutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu. Vataura vakati, uyu ndio mukombe wesungano itsva muropa rangu, saka tinomwa chikurangarirai. Chimwa mukombe uyu. If you're not done yet, namusati mapedza kwamuri ikoko, hambai muchipa kusvika munhu wese awana chingwa nemukombe. please remember we have Murangarira various kuti materials to help you grow. nemabhuku akawanda anogona kubatsirai kuti mukure pamweya. Various categories of Rhapsody of Reality. Nemarapsodi emazero ese evacheche vana vadoko varichiri kuyaruka navakuru, including the Braille in several uye languages. marapsodi vaya And also tinopa vana vanogona kuverengwa nemapofu and they're all available. nevasinganzwi nokutaura. The love Nezvimwe zvakare tunes, comics, zvevana, tambo yevana inovadzidzisa shoko raMwari. I think it's Book of the Month. Eh, And then the Healing to the bhuku remwedzi Nations. uno, samira pano, Your copy bhuku redu for the month of September. rehealing school rapo romwedzi waGunyana. Now we're going to give an offering to the Lord. Chapa mupiro kuna Ishe While we're zvino, doing it, we will do tichipa kudaro toda kuimba, awesome majesty in praise to the Lord. toda kuimba tichirumbidza Mwari. Munogona kupa mupiro wenyu neikokeshi star 151 star 2 star 5 star star 2 star 6 star 58225 hash. Great God, you are. Lord, you dwell in awesome majesty. Lord, you dwell in awesome majesty. Wondrous are the works of your hands.
Spread out the sky, still house the love to start, and reveal the golden sun and its splendor. Oh, to dwell in awesome majesty. Wondrous are the works of your hands. Spread out the skies to house the love to stars, and reveal the golden sun and its splendor. You laid out the starry host in the skies like an apparel embroidered with diamonds, emanating with lighted colors from endless fountains of beauty. Great God, the Lord of hosts, you are the marvel, Lord, splendid and excellent. Great God, the Lord of hosts, you are the marvel of splendid and excellent. Lord, you're great and really to be praised. Wondrous are the works of your hands. Great God who sits in glorious majesty. Great God who sits in glorious majesty. You work the clouds and poised in the sky. Like a most sophisticated pavilion, embellished with purest wood. Great God who sits in glorious majesty. Now you work the clouds and poised in the sky. Like a most sophisticated pavilion, embellished with purest wood. The alignment of planetary hosts in space defies a mortal calculations, and their beauty defies all definitions. The water castrated the symphony of recreation. Great God, the Lord of hosts, you are the marvel, Lord, splendid and excellent. Great God, the Lord of hosts, you are the marvel, Lord, splendid and excellent. You're gracefully adorned in glory and in majesty. You're greatly adorned in beauty and splendor. You're awesomely adorned, Lord, awesomely adorned in honor and majesty. You are royalty, unequaled in power. You're gracefully adorned, Lord, Lord, you are greatly adorned in beauty and splendor. You're awesomely adorned, Lord, for you are royalties, unequaled in power. Good God, the Lord.
excellent are you, mighty are you, Lord, Now, just in case you're not done yet with your kuda kana musati mapedza we'll have the mipiro orchestra yenyu playing. ticharamba tichiridzirwa. I hope by now everyone's done with the bread and Remember the cup. kuti tapedza nezvechidyo tese. Praise night 16 is 10th of September. Rangarirai tine manheru ekurumbidza kunamata Mwari. Prepare for it. 10 Gunyana. 3 p.m. GMT plus 1. Tangana 4 zuva rovira. Rapathon. Rapathon. Wednesday 13th to Sunday the 17th. 13 kusvika Svondo. We've already given 17. you some information on that one. Tatombokudzai nezvazvo. And then your Love World Specials Season 8 Phase 1. Chris vari kutipa shoko raMwari nezviri kuitika munyika kubva musi wa20 kusvika musi wa22 Gunyana. Please remember the Global Day of Prayer is Friday the 29th into zuva guru Saturday rekunamata the 30th. wa29 kusvikira musi wa30 Very, very important. Gunyana. And we all should be a part of it. Tose tinofanira kunge tiri chikamu. And for the praise night, Tinobatana pamwe chete chinamata. Ndoda kurangadzai pamusoro pezuva rokurumbidza rokunamata Mwari. Tichingorumbidza chete. Means a lot. Kurumbidza Mwari zvikoko kwakakosha. Kwakakosha chose kurumbidza Mwari ikoko. So make sure to be a part of this one. Saka usashayikwa pakurumbidza Mwari ikoko kwatenge tichiita. Orchestra to play. They were waiting for me. So if you're giving online, go ahead and do it. Use the details provided you on the screen or inside the church where you are. Pane nzira dzatakupa idzodzi.
Beautiful. Thank you very much. Father, in the name of the Lord Jesus, we Baba thank you for the tinokutendai opportunity to honor noda kwe kana matipa kuti tikukudzeine mpiro yedu special offerings imhando dzakasiyana siyana. Tinokutendai for your word, nokuda kweshoko renyu, nyengeterera vana venyu nhasi all their giving. kupa kwose kwavaita mumwedzi watabuda iwoyu nokupa kwavaita nhasi. Multiply their seed sown. Edzerai mhodzi dzavadzvara, edzerai zvibereko zvokurarama kwavo. Itai kuti vabudirire zvikuru mumhari dzavo. And grant them their heart's desires. Muvape zvavanoshuvira nemwoyo yavo muzita raIshe Jesu muponesi. Amen. These seeds and offerings Noisa mumpiro iyo isimba raMwari kuita kuti tigone kubereka of the Lord Jesus kuti Christ. basa raMwari kufambira mberi muzita ramuponesi Jesu. Amen. Haleluya. All right. I hope Zvakanaka, that you ndinovimba have a kuti good time. vane nguva This is your month inonakidza. of harvest, Uno mwedzi wenyu and it's going to be great. wegoho Amen. change uri mwedzi wakakunakirai. Takuzoimba chibhara Mwari wokudenga napasi. And please, once the song is done, Vachinge vapedza kuimba, wait for your pastors to close mumirire vafudzi venyu in case they have some vari minamato vanogona kunge vaine zvimwe zvisi zvavanoda kukupai. Mwari vakuropafadzei.